Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana ngano. Vanombuya aiwai ndinofarira hangu ngano ini nokuti ngano dzinonakidza. Nhasi ndoda kumbokuudzaiwo ngano yaZizi. Awa musoro wengano unoti sei Zizi achifamba madeko chete. Why does the owl only move around at night and not during the day? Paivapo nemhuka dzesango dzakainga dzichingotenderera dzichidya hadzo musango. Saka nerimwe gore kwakaita nzara, mvura haina kunaya. Nokudaro mhuka dzesango dzakatamburawo kuti dziwane chikafu chinokwana kuti dzidye. Chero zuva mhuka dzesango dzaifamba dzichienda kure kure kunotsvaga chikafu. Shiri dzichibhururuka kuenda kure kure kunotsvaga chokudya. Zizi akati dhuu kufunga nokuti Zizi aive neunyope. Akabva ati ini zvekuramba ndichifamba kunotsvaga chikafu ini handidini handisi kutombozviita kati ndoita sei akambva atanga kufamba akasvika pana njiva akati kuna njiva uri kuona nyanga dzangu idzi kana waenda kunotsvaga chikafu chako wachiwana uye naye wozondipa ukarega kundipa ndinokutunga Njiva anokutya iwe aita kana aona chikafu kuenda nacho unopa zizi akaenda kuna nhenguri akati uri kuona nyanga dzangu idzi uno kana utsvaga chikafu uye nacho undipe ndodya ukarega kuenda nacho chikafu ndinokutunga Nengure aimhanya achiuya achipa chikafu akaenda zve pana kondo akaenda pana mhou akaenda pana sisi akatendera shiri dzese pokupedzisira shiri dzese dzesango zhinji dzakatanga kuuya nechikafu dzichiuya dzichizopani Zizi. Apa Zizi aiva akagara zvake akatodekara akati haini ndichasimba kusvika uku ndigere pasi handienda kunotsvaga chikafu ini wo mapenzi waya achandiigira chikafu achitya saka iyi tsika iyi yakaenderera kwekanguva kuzoti nerimwe zuva mhuka shiri dzechisango dzikati nhai veduwe Kwaidzo nyanga dzaZizi idzi ndiani akambonyatsotungwa nadzo? Vese vakati hapana ati ambotungwa. Zvikanzi asi ndiani akambodzibatawo nyanga idzodzo? Vese vakati hapana ati ambodzibata. Zvikanzi ha handei timbonodzibata nyanga dzaZizi. Vese vakati ah kubata nyanga dzaZizi tinobva tatungwa tikafa zviri nani tingomupa chikafu agere ikoko zvikanzi nanhengure haa varume hai ndaneta ini ndaneta ini kugara ndichingonotakura chikafu ndichinopa zizi aiwa nhasi ndikuda kunobata nyanga dzazizi handiite semuoni ndinonodzibata ndidzione nyanga dzake kana achinditunga ngaanditunga andiuraye tione ah shiri dzakabvumirana dzikati handei unobata tione saka vakabhururuka vakambva vasvika pamusha pazizi konza nazizi chikafu changu chiri kupi chikafu changu chiri kupi tingoti kuchiri kuti hatina kuwana chikafu hatina kuwana ndinokutunga iko zvino ndinokutungeiko zvino ndomva nengure angoti bhururuke paanga akagara ndiye wapu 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 ndomva asvikosvika ndokumva ati bate nyanga yazizi akabva adzura fedha mbava akati mazviona mazviona tiri kunyeperwa nazizi zizi ana nyanga zizi mambava akangoreba kudai minhenga iyi minhenga Shiri dzese dzakatanga kufara dzikatenda Nhengure kuti Nhengure anga aita chivindi chekunobata nyanga dzaZizi zvichireva kuti naivowo kushungurudzwa kwavo kwavaizoitwa naZizi kwakanga kwapera. Nokudaro shiri dzese dzakabva dzati nhasi Zizi tinokurova. Zizi akabva ati kutiza agoti uyo kunosvikosvika kunoti mubako pfe akambva ahwanda imomo zvikanzi nedzimwe shiri dzese chero pauchabudira ipapo kubva pawakahwanda zizi tikangokuona chete tinoda kukudambura dambura wakatishandisa nguva yese yakareba iyi uchitinyepera kuti une nyanga iwe usina nyanga Kubvira musi iwoyo, zizi harina kuzombofamba masikati nokuti dzimwe mhuka shiri zhinji dzaifambawo masikati. Nokudaro zizi masikati anenge akaita se akakotsira iwe. Kuchidoka dzimwe shiri dzakurara zizi ndopakutanga kubuda achiti tutu tutu akutanga kutsvaga chikafu neusiku ndokusaka zizi achifamba usiku ndopakapera sarungano chidzidzo chedu chiripo vazukuru vangu ndechekuti in life you come across bullies In life, you come across people who will threaten you. But if such a situation happens, be brave enough to tell either your parent or your teacher. Because it's only your parent or your teacher or an adult who can stop that bullying. Because bullying can be very stressful. It is actually very stressful. Saka musatya nokuti munenge muchingotya nyanga dzazizi. Handiti tanzwisisana vazukuru vangu? Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu che Sarura Kids. Tatenda. Sarura Kids. Kwaivapo nemumwe murimi. Murimi uyu akafunga akati dhuu, ndoita sei kuti ndikwidze goho rangu? Nokudaro murimi akasarudza gombo rakanga rakanaka rakakorera rinevhu rakanaka ndokubva apisa nzvimbo iyoyo kuti panyanyise kuva pakakorera. Apedza kudaro, murimi uyu pakangoti mvura kungotanga kunaya akabva atora gejo rake akatanga kurima munda wake zvakaisvonakisisisa ndokubva adyara rukweza. Rukweza urwu rwakavirima kukura zvaiyevedza. Vanhu vose vomuraini vakatanga kuyemura marimiro emurimi uyu. Zvisinei, kunyange nemhukawo dzesango dzakatanga kudongorera dzichinakirwa nokukura kwakanga kuchiita zvirimwa mumunda uyu. Nerimwe zuva, tsuro kaifamba zvako musango kachitenderera ndokubva kasvika nepamunda iwoyo kakambva kati yowe yowe inga nhasi mwari vanondida kundisakanisa nerukweza rwakanaka kudai tsuro kakabva kapinda mumunda mwemwe. Kagotanga kunonga hura hwerukweza kachidya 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 kachinakirwa katsuro kakanbva kaguta ndokumbva kabuda kakaenda kumba kwako kunorara. Nerechimangwana akati aha ndakapawanikidza ka pane chikafu chisinganyatsonetsa kutsvaga. Akambva amuka akananga nemanheru kumunda uya womurimi ndokusvikosvika ndokusvikodya. Kuzoti murimi auya zvakare zuva retatu kumunda wake akati ha Ndanetsekana nechinhu chiri kudya mumunda mangu. Akati chiiko chiri kumbondidyira mm, zvirimwa zvangu kudai? Akati zano ndini ndinaro. Ndoita sei? Akati rega ndisosere munda kuitira kuti chinhu chiri kudya mhuka iri kudya iyi itadze kupinda. Ndonosiya pamukova padiki diki pandichapinda napo kupinda mumunda. Ndomba murimi asosera nemasanzu zvokuti mhuka dzakadzasagona kungopinda chero nepadzapoya napo ndokumbva asiya kumusiwo ndokuenda musango ndokumbva anotsvaga namo ndokutswanya tswanya namo yake iya murimi uya ndokumbva aumba chimunhu chakaita fanika iye nenamo iya ndokumbva atora chimunhu chiya chaakaumba ndokugadzika pamusiwo pekupinda mumunda wake ndokumubva akumurima akumbira mudzimai wake akati ndibikirewo ndiro yesadza nenyama ah mudzimai akati ko munozvidii zvikanzi aa ingoitai zvandakutaurirai mudzimai ndokubika ndiro yake yesadza nenyama ndokupa murume wake murume wake ndokubva murimi ndokubva aenda ndokunogadzika pamberi pechimudhori chiya chaakaumba ndokuenda hake kunorara Kuzoti amanheru semazuva ese, tsuro kakati kauya kakosvikoti yesvo, ko chiiko chandakuona pano zvandakutadza kupinda mumunda zvambofamba sei? Ndokutanga kutenderera kachitenderera kachitsvaga kuti ndopinda nepapi ndobva kasvikosvika pakamusiwo kaya kanga kakasiiwa ndobva kaona aa pakagara mumwe murume Ndobva ati tisvikewo vepano. Murume uya zi. Tisvikewo vepano. Chimudhori chiya zi. Tsoro akati ah. Roda kundidheerera nai. Ndobva kanyasosvika parutivi zvikanzi ah ah. Ko zvamuine chikafu mune sadza ini ndanzwa nenzara. Todyawo sadza pamwe chete. Chimudhori chiya zi. Tsuro ndopakati aiwa ndokutanga kudya sadza riya kachitanga kudya sadza riya haa zvino kaguta dumbu rachiti ndindindi kuzara nokuguta ndokumva tsuro kati ah ko tipindoka mumunda ndinoda kuenda kunotsvaga mvura kutsime ko handiti mumunda menyu mune tsime mukati umo Munhu uya ndokubva aramba akati zi zvikanzi naTsoro aa imika makuda kundidheerera zvino ndichakuitai kuti mutaure ndobva kati nechibhakera kuti dhu kurova munhu chibudhori chiya chakaumbwa nenamo ndobva ruoko rwake rwadamira akati aa ko marava makabata ruoko rwangu ndobva ti negumbo rerudyi kuti pakukika gumbo rake rikabva ranamira tsuro panamo iyi ha Tsuro kakati kashatirwa kagoti nechibhakera neruoko rwekuboshe ndobva rwanamira ndobva ati ah negumbo reshure ruboshwe ndobva rwanamira zvikanzi natsuro iwe munhu iwe uri kuda kundidheerera chaizvo uri kuramba uche wakangondibata kuti nditadze kubva pano pauri zvino ndinokuruma uziva kuti ndine mazino anoruma ini ndobva ati mwa kuruma chimudhori chiya chakaumbwa nenamo Ndobva tsuro kanamira vatsuro vangu usiku hwese wakapira wakangoga vakanamira pamunamo iya vakarembera kuzoti kwaedza murimi ndokubva auya kumunda kwake akasvikaona ha akati saka iwe tsuro ndiwe munhu wanga uchipedza chikafu changu mumunda mangu Nhasi tinopedzerana. Ndobva anyatsobisa tsuro uya ndomubva amusunga mbira dzako ndokumusunga tambo makumbo kumusunga makumbo kumusoro zvikanzi tichapedzerana chereka ndimboita basa rangu zvangu ndobva atanga kurima hake muri murimi Amasikati mwana wake musikana womurimi musikana ndokubva auya nechikafu zvikanzi baba ndakuigirai chikafu chokuti mumbodya zvanzi a zvakanaka zvanzi uri kuona tsuro yarapo chitora tsuro uyu umise mutswanda yawauya nayo uende nayo kumba uti mai vako vagobika tsuro uyu manheru nhasi tiri kuda kudya tsuro Ah, mwana akati ah zvakanaka ye baba ndokumubva atora tsuro ndomubva aenda amisa mudengu ndokuenda kutanga kufamba achienda kumba ah kufamba tsuro ndomubva ati kumukana uyu nhai mwana iwe zvataurwa nababa wako wazvinzwa zvikanzi nemwana uyu hongu ndazvinzwa zvikanzi vati chii chaizvo zvikanzi vati tinokubika iwewe tsuro ndiwe watichadya newe manheru zvikanzi a ah, hauna kuzvidzwa baba wako vati ini ndiri shamwari yavo takaziyana kubva kare kare tine ushamwari hwakadzika chaizvo chaizvo asi baba wako vati kana wasvika kumba mubate zijongwe zihombe riya riya pfumbu Mobva mariuraya tobva tabikisa tobva tadya tese tese. Zvikanzi mwana ha ndozvavataura zvikanzi aa kana uchiti ndiri kunyepa hatidzokere shure handei kuna baba unovhunza. Mwana uyo kuti aende kuna baba wake kunovhunza akati a hazviite. Baba unozoti ndandisina kuteerera. Asvika kumba mwana uyu ndokumbva asvikotsanangurira amai ake sezvaangaudzwa naTsuro. Amai vaya vakutotanga kutokudza tsuro vakutomubvunza kuti kumba mumusha kwakadini vakutomufarira tsuro ndokumbouraya jongwe riya ravanganzi vagouraya ndokubika sadza ravo rokweza ndokumbva vabika nejongwe riya ndokumbva vatopakurira tsuro kuti adye mai vaya ndovakasunungura tsuro maoko ake nemakumbo ake tsuro ati haasisina kusungwa zvimwe Ah, ndobva tsoro kagara ndokudya. Kuzoti baba vomusha murimi uya asvika abva kumunda. Ndokuti kune mudzimai wake, mai mwana, chitobva mandipakurira chikafu ndidye ndanzwa nenzara. Zvikanzi namai mwana, ah, ko hamusi kudya neshamwari yenyu here? Zvikanzi shamwari yangu ipi? Zvikanzi aa, auya nemwana akamuno mumusha. Ati shamwari yenyu kubvira nekare nakare zvikanzi ah shamwari yangu upi yeye zvikanzi vatsuro vari apo zvikanzi vari papi zvikanzi vagere pasi pemuti apo pamumango zvikanzi ha baba uya murimi uya akuenda pamumango paye kunotarisa tsuro akaona ee tsuro wakandiisepi Tsuro katotiza kaenda zvikanzi nababa uya haa nhai veduwe ko tsuro akutizai saka kubvira nhasi ndenge ndichitsvaga tsuro ndobva baba uya kutanga kutsvaga tsuro tsuro kakatanga kutiza murimi saka kubvira musi iwoyo tsuro anogara akatiza murimi murimi anogara akavhima tsuro asi hapana wakazobatana ipapo Ndokupera kwesarungano. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana mutauro wedu weChishona tichiita zvakare ngano. Vanombuya hehe aiwa ndinofarira ngano mufunge. Nhasi ndinoda kukuudzaiwo rumwe rungano rwa Bere anorwisanisa shumba nagudo. One vanhu vanorwisanisa vamunhu ka vakawanda nhasi tina bere ari kuti shumba nagudo vaite se varwe paivapo nerimwe gore kwakaita kanzara saka shumba nemudzimai wake vakagara vakafunga vakati nhai veduwe toita seiko kuti tiende kunovhima chinhu chainyanya kuvaremera pamusana pekuti Shumba nemudzimai wake vaive nevana vashanu 5 vakafunga kuti zvino tikabva pano pamusha kunovhima anosara akachengeta vana ndiyani kuti tiende naye zvakarema zvakare shumba akati aa ndaane zano. Rega nditumire shoko mudunhu kuti tiri kutsvagawo mushandi anouya kuzochengeta vana. Pakangobuda shoko iroro kuenda mudunhu, mhuka dzese dzakakoromoka kuenda kumusha kwaShumba kunotsvaga basa sekuti vaifarira kuva shamwari dzaShumba. Pakauya mhuka dzese idzi, Shumba haana kumbofadzikana nadzo, dzimwe dzachona aingodziramba achingodziramba ndokubva Shumba asarudza gudo. Chikonzero chakaita kuti Shumba asarudze gudo pamusana pekuti gudo hariise mwana pasi. Saka Shumba akafunga kuti ah, munhu asingaisi wake mwana pasi aiwa kunyange nevangu anogona kuvachengeta zvakanaka. Asi chisina kuzikanwa naShumba ndechekuti bere zvakamurwadza sokuti iyewo bere akanga achida kuva musenzi waShumba. Ndokudaro bere akaenda kumba kwake ndokuti dhuu kufunga akati ya inini ndashaiwa basa ndinoda kuti iye Shumba nabere uyu naguru vagurwa Saka ndichazviita sei? Hahe, akambva aseka zvake akati ya ndamuwanira muzano. Gudo anoda zvokufarira kutamba ari mumuti. Achaenda mumuti kunotamba achisiya vana vaShumba vari pasi vari vega. Ndopaakapinda napo ipapo bere. Ah, Gudo auya azotanga basa rake zvakanaka-naka. Ndokubva apuwa vana vaShumba vaya vashanu. Ndokubva Shumba nomudzimai wake vaenda kunovhima zuva rekutanga. Pavakadzoka, bere anga akahwanda pachikona achida kuona kuti zvinombofamba sei kuti awane mapindiro emumusha mani maShumba. Ndobva aona kuti ah, Shumba nomudzimai wake vaenda pamusoro perimwe dombo vari pachichuru ipapo kuti gudo wee gudo wee vana vanotamba here gudo umbva ati aiwa vana varipo havo shumba nemudzimai wake kuti sumudza vana vedu tione gudo umbva ati motsi mbiri nhatu ina shanu varipo vese hazvitonzi oh, zvakanaka gudo chiuya utore chikafu chevana Ubva asiya chikafu chevana ana shumba voenda havo kunovhima gudo oenda unotora chikafu chiya woenda nacho kumba kumba anopa vana vaya kuti vadye opfuura mberi nokutamba bere akati ya ndakuwana gudo iwe uri kutamba mumuti vana vari pasi havana akachengeta zuva repiri gava akasvika kuseniseni gudo ari mumuti vana vaShumba vari pasi ndomba bere angoba mwana mumwe chete waShumba ndomba aenda naye kumba kwake ndokubva kunotamba naye achimupa chikafu haana kumbomuuraya tamba naye zvakanaka masikati Shumba we gudo we gudo we vana varipo here zvanzi nagudo hongu varipo vanofara zvanzi naShumba simudza vana vangu ndivaone ndobva gudo ati motsi mbiri nhatu ina ndobva tora futi mwana wakare yeye shanu asi anga aine vana vana voga sekuti mumwe mwana anga asipo zvikanzi haa zvakanaka chiuya utore chikafu upe vana vangu vadye ndobva guda mhanya ndokunotora chikafu ndokumva avapa vana vaya vakudya ana shumba vaenda zuva retatu gava auya zvakare bere ndokumva bere asvika ndiye nyamure kamwe kamwana kashumba uyu nako ndobva aenda nako kumba kwake kamwana kashumba kaya ndobva kasvikoona kuine mumwe mwana wamwe washumba a ah, vatofarawo twana twakutotamba bera ariko akatochengeta vana vaya vaakutovarinda akutofara navo apa gudo asara nevana vangani vatatu ndokumva shumba adzoka zvikanzi nashumba gudo we gudo we ari pachuru paya paya vanhu vanofara here zvonza gudo Hongu vanofara. Zvikanzi sumudza vana vangu tione. Ndobva sumudza mwana ndokutanga ndokumuti motsi ndokumisa pasi ndokumusumudza zvakare kechipiri ndokuti mbiri ndokumisa pasi ndokutora kamwe ndokuti nhatu ndokutora imwe ina ndokutora kamwe shanu zvikanzi zvakanaka gudo chiuya utore chikafu upe vana ndobva gudo enda ndonotora chikafu ndouya ndokusvikopa vana vaive asi ane vana vangani ane vatatu vasara haasisina vashanu ah shumba adzokera zuva rechina rauya kuseni seni kuda uya ari kungotamba zvakari kukwira mumuti ane vana vake vatatu vaya vaya ari kungotamba navari kutamba vana vari kutamba vari vega pasi ndobva bera angouya ndokusvikoba mumwe mwana guda asara nevana vangani asara nevana vaviri manje kumba kwagava kwaberekwa ane vana vangani kwane vatatu vanga vachingobiwa mumwe chete mumwe chete mumwe chete mumwe chete mumwe chete mumwe chete Shumba adzoka. Gudo wee, gudo wee, vanhu vanofara here? Zvikanzi hongu vanofara. Simudza vana vangu tione. Ndokuti motsi mbiri nhatu ina shanu achingochinjanisa vana vaviri chitsotsi chagudo chisina musoro hacho zvikanzi zvakanaka chiya utore chikafu upe vana ndobva gudo amhanya ndokunotora chikafu ndokumva yakupa vana vaviri kwete vashanu sokuti vamwe vatatu vatobiwa namibere kudhara apa gudo haasi kutozviziva kuzoti zuva reshanu makuseni seni bere semuitiro wako wemazuva ese ndobva uya kuseni seni ndobva aba mumwe mwana wabere washumba wechina ndobva aenda naye kumba kwake vakutamba variko ikoko guda asara nevana vangani asara nemwana mumwe chete Shumba paadzoka akati gudo wee gudo wee vanhu vanofara here hongu vanofara simudza vana vangu tione ndovatora mwana umwe chete akati modzi mbiri nhatu ina shanu shumba akati ah, seko gudo akuchema chii chanetsa ko zvaasimudza vana vashanu chii chanetsa akati ah rega timbosvika pamusha tinoona kuti pakaita sei pavasvika pamusha vakaona aa ah, ko zvapaine mwana umwe chete shumba akati ashatirwa agotanga kudzvova akuda kubvarura gudo kuti vana vangu varipi kambanga akahwanda zvake ari mugwenzi achiona zvese zviitiko ndobva kamba abuda pachena akati shumba shumba chimbomira kuruma gudo zvikanzi e zvikanzi nditeere uya kuno uzoona zvandoda kukuratidza ndobva shumba ateera kanyanga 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 achiteera kamba akashatirwa kati pandiri kudzoka gudo nhasi uri kundiona vana vangu vari kupi gudo haasi kutomboziva kuti vana varipi ndomba kamba atenderera kuseri kwegomo unosvika pamusha pani paberi unosvika pamusha peberi wakaona aa ko vana vese vashumba zvavari kumusha kwabere bere paakangoona kuti yowe shumba uya ndokuti uya kutiza akambva atotiza bere akatotiza akabuda mudunhu akati ndingaitwe kanyama kanyama ana bere Ndobva Shumba atora vana vake ndokubva atenda akatenda akatenda zvokutenda kuna Kamba ndokudzokera kumusha kwake nevana vana vake vese vanga vapo uyowo gudo ndobva amuti aiwe gudo ndakuregerera asi mangwana kana ukanga wapuwa basa chengetedza ndopakaperera sarungano saka chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti Ukapuhwa basa rokuita, yedzawo kuita nemazvo nokuti. Hauzive kuti muvengi wako akakuteya. Ari kuda kukuisa mudambudziko ndiani? Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Vanombuya, mbuya chiramba kusakara, vanofarira ngano. Nhasi ndati ndimbokuudzaiwo ngano yaKitsi naGonzo. Makare kare ana Kitsi vaivhima ana Gonzo. Gonzo is a rat and Kitsi is a cat. Zvakanyanyisisa vaivhimiwa zvakanyanyisisa ana Gonzo. Ana Gonzo vakati dhuu kufunga. Vakati veduwe isu tapera tiri kupedzwa kana kitsi uyu mangwana mangwana tanzwa kuti muzukuru edu arumwa nakitsi afa tozonzwazve nerimwe zuva mwana watete vedu arumwa nakitsi afa kunyange udomutiza kitsi iyeye kitsi anomhanya zvokumhanya zvakare ane nzara anongoswa kuti dzwi pauro tomva tafa ngatiitei zano rekuti tingaite sei kuti tirarame kubva kuna kitsi ana gonzo akabuda nemazana akasiyana siyana vamwe vakati ngatipotei tichituma mumwe chete kunovhima vamwe takawanda vamwe vakati ngatiumbei ninga castle toisa mamwe makonzo padenga anenge akatarisa kuona kuti kitsi ari kuuya here isu tichivhima sokuti tiri kufanirwa kudya nesu ah! Kamukakitsi kakamba kasimuka kakati ini ndabuda neplan ne zvikanzi e eh, tiudzei kaiwe kitsi gonzo zvikanzi nagonzo haa ah, ini zvandafunga ngatisungirirei kitsi bhero muhuro bell kindi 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 kana kitsi akuuya tinongonzwa kabhero kaya kachiti ngindi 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 tobva tatiza ah, makonzo ese akabva aombera akati aiwa iweweka wabuda nenzira yakangwara chaizvo takuda kusungirira kitsi bhero muhuro kuitira kuti kana kitsi akuuya kuzotiruma tinomunzwa tobva tatiza tese tobva tawanda ah zvino aiva aripo mumwe gonzo yava akagara nechepakona akati zii achinzwa vanhu vachikurukura haa vamwe vakutoti takunotora kutsvaga bhero rachona rekusungirira vamwe vakati takunotsvaga tambo yacho yekusungirira kitsi ndobva asumudza hake ruoko zvikanzi e eh, taurai katinzwe zvamuri kuda kutaura pfungwa dzenyu panyaya yekusungirira kitsi bhero muhuro zvikanzi nagonzo ah indanga ndichifunga zvangu pfungwa iyi pfungwa yakanaka chaizvo yekusungirira eh, kitsi bhera muhuro asi mubvunzo wangu uri pakuti ndiyani achamusungirira kitsi bhero muhuro who is going to tie that bell round the cat's neck makonzo akati ah hapana ambozvifunga nhai thats an impossible task hazviitike ndiani anoenda kunosungira gezibhera muhuro ah, ndokufa kwakambva kwangoita musangano makonzo ese akambva angoti angoparara akati atichidzokerai mudzimba dzedu tipfuurire mberi nekuhwanda nokuti hapana kana chatingakwanisa kuita Kitsi haasungiririke bhera muhuro. Anoenda kunosungirira anobva atodyiwa naKitsi. Saka vazukuru vangu chidzidzo chiripo ndechekuti muri kukura muchafunga zvakawanda wanda zvamunoda kuita mukati meupenyu hwenyu. Whenever you think of anything, do not think of a task that is impossible to achieve. Have possible goals. Hazvibetsere kuzviudza kuti uri kuda kutenga kasuru, musha wakwini wamambo, iwe usina imba. Tanga nechidiki chaunokwanisa wozoenda pachihombe, because life is achieved in little steps at a time, as long as you don't give up. Aiwa, ndopanoperera ngano yedu yanhasi. Mufunge vazukuru vangu, muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tatenda. Don't forget to subscribe down below. Paiva nemumwe murume. Murume uyu akanga akarima munda wake. Munda wake wakanga une chibage. Chibage chakanga chakawanda. Saka makanga mune makudo aigara pai. Makudo anogara pai zviye? Anogara pai? Mugomo. Saka akanga akarima munda wake padhuze negomo iwe. Makudo achiuya achizoba chibage. Ndobva afunga zano rake akati, chibage changu chakutopera ichi, ndoda kutema ndivhare munda wangu. Achibva aenda musango kunotema. Paakanga achitema, demo rake chibva rabvisika, handiti? Nobva rabvisika chekuita sei chiye chiye chokutema nacho. Nobva asara akabata chii? Eh? Ehe, good, uyo anoziva. Nobva asara akabata chii? Pini. Asara akabata mupini kudaro, akati hapachina chandichagarira, zviri nani zvangu ndiende kumba. Achibva aenda kumba. Zuva rodoka, makudo akauya kumunda. Auya kumunda kuye, kamwe kagudo kanga kakachenjeresa kachibva kanhonga demo rieri, achibva kaenda naro. Kakatanga kutambisa demo riye, chimuromo chedemo chiye kachitambisa, kachikwira mumuti, kachitema, kachiita sei zvakasiyana siyana. Murume uyo akazoenda kuna mambo akanotaura akati, "Mambo, ini ndabirwa demo rangu, ndiri kurishaya." Zvikanzi, "A, namambo uye sambozvinetsa, ndingedza tidedze makudo ese auye, ngauye tione. Sumukai, sumukai tione, makudo ese sumukai." Saka makudo iye akasumuka. Zvikanzi, "Mirai makaita mutsetse." Makudo akamira akaita mutsetse. Ngaamira akaita mutsetse. Sorry, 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 sorry. Makudo akamira akaita mutsetse. Zvikanzi, "Munenge muchiti gudo rega rega rinenge richiti chii? Ndiana bademo, demo raishe wedu, ishe wedu atikoka tigare zvakanaka," handiti? Svika tione. Ndiana bademo, demo raishe wedu, ishe wedu atikoka tigare zvakanaka. Ah, iri gudo harina kudai. Handei tione. Ndiana bademo, demo raishe wedu, ishe wedu atikoka tigare zvakanaka. Ngatiitei pamwe chete. Ndiana bademo, demo raishe wedu, ishe wedu atikoka tigare zvakanaka. Saka kagudo kaya kanga kaba demo, kaisa pai? Kaisa muhapwa, kakahwandisa muhapwa. Kapakasvika manje, zvikanzi, "Ngatiitei pamwe chete tese. Ndiana bade." Kune demo kangatiwandisei, kunovhurika here? Hakuvhurika, handiti? Ndiana bademo, demo raishe wedu, ishe wedu atikoka tigare zvakanaka. Zvikanzi, "Kuiwe uri kumboita sei kuiwe usiri kumbosimudza?" Achibva arohwa zimbama. Zvikanzi, "Ita zviri kuita vamwe." Zvikanzi, Ndiani aba demo? Ndobva demo raita sei? Bva radona. Zvikanzi aiwa taibata mbavha. Iyi ndiyo mbavha yaba chii? Demo. Ndopaperera ngano yedu. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Nhasi ndoda kumbokuudzaiwo ngano. Ngano dzataiudzwa nana mai vedu tichikura dzechishona. Ngano yandiri kuda kukuudzai ndeyaTsuro naGudo. Apo Gudo aibvunza Tsuro kuti nhai muzukuru ko chiiko chinonzi pfumvu? Ndisati ndaenda mberi, regai ndikuudze kuti izwi rokuti pfumvu in English means danger. Saka Gudo aida kuziva kuti chii chinonzi danger. Saka Gudo akaenda kuna Tsuro akati, nhai muzukuru Tsuro, dondiudzawo chii chinonzi pfumvu. Tsuro akabva ati sekuru regai ndimbofunga zviri nani ndikuendesei munoiona pfumvu zvikanzi nagudo ah, zvitete zvakadaro izvo toenda rini nhai muzukuru zvikanzi natsuro ah, sekuru regai ndimbofunga handei mangwana zvikanzi hoho saka tosangana papi kuti tigoenda kunoona pfumvu zvikanzi toda kuti tigosangana pamuzhanje uyo muri kuona sekuru zvikanzi nasinagudo ehe ndiri kuona muzukuru zvikanzi ehe ndo muzhanje watoda kuti tinosangana iwoyo mangwana kuseni mofumomukira moya pamuzhanje ipapo ndoenda nemi kuti munoona pfumvu zvikanzi natsugudo ah hey, ini ndichaona pfumvu gudo akaenda kumba kwake manheru iwayo achifara zvisingamboiti kuti mangwana acho akazenge achaona pfumvu asi akanga asingazivi kuti chii chinonzi pfumvu Mangwanani kuseni sekutaurirana kwavanga vaita vakasangana zvee pamuzhanje uya zvikanzi naTsuro sekuru Gudo munofanirwa kuteera zvanenge ndichiita inini zvikanzi naGudo a ah, zvitete izvo ndinoteera zvanenge uchiita zvikanzi zvakanaka ini ndomva vafamba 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 vabuda musango ndomva vasvika pane umwe musha zvikanzi naTsuro munoteedzera zvandinge ndichitaura zvikanzi zvakanakai ndomva tsoro katanga zvikanzi ini fambe ini fambe ini teerere zvikanzi nagudo ini fambe ini fambe ini teerere tsoro ndokumva akati ini fambe ini fambe ini teerere gudo rikamva rati ini fambe ini fambe ini teerere ndobva vafamba ndobva vapinda mudanga raive nemombe dzinokamiwa mukaka ndobva tsuro katanga kakambva kati ini kame ini kame ini teerere zvikanzi nagudo ini kame ini kame ini teerere Zvino pamusha apa paive nemazimbwa mahombe matatu aishandiswa kuvhima. Imbwa dzikati a ah, kudanga uko kune mbavha zve. Ndobva dzasimuka dzikabva dzati nzeve mudenga kuti kwangwangwa. Ndokumbva dzakuteerera dzikambva dzanzwa godo achiti ini kame ini kame ini teerere. Imbwa dzigoti kumhanya dzakananga kudanga kuya kuya. Pakatumhanya imbwa dzichiuya kudanga, tsuro kakambva kati svetu, kakambva kati kuseri kwegwenzi kumbva kahwanda. Zvino zigudo rikambva rona a a a kuri kuya ano mazimbwa matatu. Ndokubva rati svetu richibuda mudanga muya maranga richikama mukaka. Rigoti kutiza. Imbwa dzigoti tande dzakatandanisana nagudo zvigovhumburudzana zvigovhumburudzana. Gudo akanzvenga akanzvenga imbwa dzigoti naye gudo. Zvikambva zvanzi natsuro ari mugwenzi sekuru gudo ndiyo pfumvu iyoyo ndiyo inonzi pfumvu yamanga muchida kuona tsuro kuda agotiza agotiza ndomubva aona zimuti ndobva svikoti karakata karakata katakata ndokukwira mukati pamusoro pamuti uya ndokuenda padenga denga mbuka dziya dziya ndomubva dzasvika dzakungosvetuka svetuka dzakutadza kubata gudo Dzaneta imbwa dziya ndobva dzamhanya hadzo dzichidzokera kumba. Godo paapaya aunzwa kwanyatsoti zii ndokutanga kuburuka zvishoma nezvishoma kudakara asvika pasi. Panguva yakazosvikawo pasi pemuti Tsuro akanga asvika amhanya achibva mugwenzi manga ari. Ndobva zvanzi naTsuro, Sekuru Gudo, Mamuona ka Pfumvu? Ndiye anonzi Pfumvu iyeye. Nhasi mazomuona Pfumvu. Saka ndopakaperera sarungano. Asi Gudo akanga ava kutya akudedera achingoti asi Tsuro ungandiite kuda kundiurayisa kudai? Zvikanzi naTsuro ndiwo Pfumvu. Saka ndopakaperera sarungano. Muve nenguva yakanaka vazukuru vangu muchirongwa chedu che Sarura Kids. Thank you. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tiri kutange tichidzidzisana mutauro wedu wechiShona. Vanombuya vanofarira ngano veduwe chitaurirwa mbari yegotsi ngano tinodzida dzinonakidza dzinotapira. Nhasi ndine kamwe kangano kandiri kuda kukuudzai. Ngano yanhasi ndeyamvuu nanzou nashumba. Mvuu hippopotamus zimhuka zihombe chairo. Nzou elephant zirimwezve zimhuka zihombe chairo. Tsuro ah, the little Mr Rabbit katikitiki. Saka nerimwe zuva Tsuro aiva achitamba hake achingobhoekana asina chaari kuita akambva afunga kuti a ah, ndomboita sei kuti ndinakidzwe neupenyu hwangu kakambva kati a ah, indafunga zano ini ndinoda kumbonakidzwa kungogara ndichingotamba kudai so pasina zvinondinakidza hazvindiitiri ndobva tsuro kamhanya iwe ndobva kaenda muparukova ndobva kaona zimvuu zihombe zibaba remvuu rakarara zvaro rakazorora richizvifarira richitsenga richizeya kuti hani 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 ndobva tsoro kasvika kakambva kasvikoti kuna mvuu iwe mvuu uri kuita chii zvikanzi namvuu ah une inini zvikanzi ehe ana mvuu kunge mune simba apa haundikunde iwe zvikanzi namvuu ah iwe tsuro uri kutamba neni ke zvikanzi natsuro ah ndichitamba nemi kuti kuti zvaita sei haundikunde iwe indine simba kukupfuura iwewe mvuu zvikanzi namvuu ah zvikanzi natsuro orit kana uchida kuona kuti ndine simba kukupfuura mangwana chaiye ndikusvika pano mangwana kuseni ndokusvika kusunga gumbo rako iri kana ndakusunga gumbo rako ndoenda ndoenda musango umu ndonosunga rangu gumbo kana ndasunga rangu gumbo pandinongodhonza tambo tigotanga kukakatana. Toda kuona kuti ndiani achahwina. Zvikanzi nanzibvuu, a ah, zvitete zvakadaro izvi, ndinongoswera ndakudhonzera kukuzvuvira murukova iwe, ndichibva ndatoku usina kana kumbopedza kana kanguva kana maminetsi mashomanana mashanu chaiwo unenge uine muraki iwe, nde ndatokudhonza kare. Zvikanzi, oo, asika musandidheerere, musanooneka miri kangu aka, musandidheerere, munogona kutadza kundidhonza. Zvikambva zvanzi nanzo namvu, zvakanaka, mangwana usvike pano kuseni. Zvikanzi zvakanaka. Ako tsoro kaenda musango, kakusvetuka svetuka, kakusvetuka svetuka, pakachiona hako, kachisvetuka svetuka, kachisvetuka svetuka, kachiona hako, kakambva kaona, ah, rino zimvu, eh, zinzou zihombe hombe. Ndobva kati, nhasi ndaiona nyaya yangu. Ndobva kaenda kuna nzou, kambva kati, nzou, unongoswerofamba uchingoswerotyisidzira vanhu, uchingosweroita zvese zvaunoita izvozvo izvi, hauna simba iwe. Zvikanzi nzou, ah, iwe tsuro. Zvikanzi zvechokwadi izvi. Zvikanzi natsuro, ini ndokukunda simba ini. Zvikanzi, wati chii iwe katsuro? Unoziva kuti ndinongokutswanya negumbo rangu kamwe chete, nchibva wapwanyika pwanyika mabhonzo. Zvikanzi, ah, imana nzou, musadheerera muchidaro, zoti vamwe venyu tine simba ramusingaziyemi. Zvikanzi, ah, usade kutamba neni tsuro. Zvikanzi zvakanaka, kana uine nharo, mangwana chaiye ndinouya panapa kuseni seni, ndosvika kusunga gumbo rako, ndoenda musangomo, pandinongodhonza tambo, tobva tatanga kudhonzana, anenge akurirwa ndiye anenge amambo wemusango rineri. Zvikanzi nanzo, zvitete zvakadaro izvi, mangwana uye netambo yako uzondisunga. Zvikanzi natsuro, ha, zvakanaka. Ha, katsuro kaakufara manje, kakati, nhasi ndavawanikidza ka, uko kuna mvuu, uko kuna nzou. Kuseni mangwana acho katsuro kamhanya, kasunga gumbo ranzou, kamba netambo zvakasimba chaizvo, kamba kamhanya, kakamba kaenda kurukova, ndobva kasvikoona zimvuri rakatomirira, ndobva zimvura rasvikomupa gumbo raro reshure, ndobva kasunga gumbo ramvuu zvakasimba chaizvo chaizvo. Chirega ndiende musango umu, kana ndaa musango ndichadhonza tambo, totanga kudhonzana. Zvikanzi, zvakanaka ye. Asvika musango muya muya, tsuro ndokubva agwina tambo iyaya. Mhuka dzaidhonzana ndiyani? Ndimvuu nanzou, kwete tsuro. Tsuro kari pakati, kari kuseka, kari kuseka. Idzo mhuka dzigoti kudhonzana, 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 ah, kudhonzana, kudhonzana, kudhonzana. Mvuu ari kutadza kudhonza nzou, nzou ari kutadza kudhonza mvuu, iko tsuro kari pakati kari kungodhonza tambo, kari kungodhonza tambo, kari kungodhonza tambo kudakara. Ha, zuva rakutodoka, mhuka dziri kungodhonzana. Ndomva mvua nzou azofunga kuti, ha, rega ndifambe ndichienda kune tambo kwandiri kudhonzako. Ndobva atanga kufamba achienda kune tambo uko. Mvua ari kufunga kuti, ah, rega ndifambe ndichienda kune tambo kwandiri kudhonzako. Ndobva atanga kufamba vachienda kune tambo. Saka munofunga kuti mhuka mbiri dzakaonana dzichidhonzana ndiani? Ndinzou namvuu. Katsuro kari pakati kari kutamba. Vakambva vati, veduwe, ko zvataa tichingokakatana, asi munhu ari kutikakatisana ndoambva atiza, atipfocha, atiza musango. Saka tsuroka nemanyawe ako, haufa wakauya ukanwa mvura imwe. Ndosaka muchiona kana tsuro akunwa mvura iko zvino, anonyika kakumbo kake mumvura achiisa mumukanwa, anotya mvuu. Zvakare musango kanongogara kakatiza, kanotya nzou. Chidzidzo chatiri kudzidza ipapa, vazukuru, zuva ranhasi ndechekuti ngwarirai zvamunonzwa, munorwisaniswa. Ari kukurwisanisai ari pakati achitokusekai ari iye tsuro. Ndatenda nokuva nenguva yakanaka nemi kudai muchiteerera. Ndopakaperera sarungano. Chivai nenguva yakanaka. Goodbye. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo ndinenge ndichikuunzirai ngano. Ambuya vano vanofarira kutaura ngano sokuti ngano dzinovaraidza. Nhasi ndiri kuda kukuudzai ngano yaTsuro naShumba. Rakanga riri gore renzara, kusina mvura, saka mhuka dzaka dzakupera kufa nenzara sokuti mhuka dzaka dzasisakwanisa kuvhima, paka pasina chokuvhima. Saka paive neimwe shumba yanga yachembera iwe yasisagona kutandanisa dzimwe mhuka sezvo munoziva kuti shumba inofarira kudya nyama saka shumba akanga asakwanisa kubata nyama ndomubva afunga zana akati zvino ndoita sei Kuti nditandanise nhoro, nhoro yakakurisa inonditiza. Kuti nditandanise mhembwe, mhembwe yakakurisa inonditiza. Ko kuzoti nditandanise hangu kana twiza zvayo ndingaibata? Handitomboibata kana sokuti ini ndachembera. Saka tsuro akamvati, shumba akamvati, ndoita sei chaizvo? Akati aa njere ndinoda kubata tsuro tsuro kadidiki hakandinetse kubata ndomva shumba ahwanda paseri pechuru mumazihuswa mahombe hombe sezvineiwo a ah, katsuro kauya svetu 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 kari kutsvaga chikafu munzara imomo ndobva shumba angoti bva mumakwenzi anga ari ndobva ati svetu ndobva ati pana tsuro kumuti nkapu ndobva amubata akati tsuro nhasi ndiwe chikafu changu ini handigoneka kutandanisa mhuka hombe ndiri kuda kuti iye zvino ndichitokudya tsuro zvakanzi natsuro sekuru kani sekuru shumba ndinzwirewo tsitsi kani imimi tarisai nekukura kwamakaita mukadya kamunhu kadiki diki kanenge ini tsuro mungaguta here imi zvikanzi a ah, zviri nani pane kuti ndife nenzara zvikanzi natsuro aiwa sekuru indine zano zvikanzi o zana rako nderechii iwe tsuro zvikanzi regai ndikuudzei sekuru regai nditore badza iro ndoda kundochera gomba rakakura kana ndachera gomba riya rakakura ndoda kuti imimi sekuru eh, shumba mupinde mugomba imomo Kana mapinda mugomba imomo ndongosiya ziso renyu rimwe chete ndokufushirai ndosiya ziso rimwe chete. Kana ndakufushirai ndasiya ziso rimwe chete ini ndichatanga kuimba ndichitenderera pane ziso renyu. Imimi pamunenge muri mugomba imomo makafushirwa ziso renyu rimwe chete richiona munenge muchiona kuti mhuka yamuri kuda kubata chaiyo hombe ndeipi. Zvikanzi hoo Kanzi asi iwe tsuro ukandinyengedzaka pandinozokubata ndinokuita kanyama kanyama hapana kwaunombotiza nako zvikanzi natsuro zveshuwa sekuru muchatodya mukaguta imi zvikanzi o okay saka chera gomba tione sokuti ini handina simba ndanzwa nenzara zvakare ndachembera ndobva tsuro kachera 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 gomba ndobva kachiedza shumba kachiedza zvikanzi ah zvino makukwana sekuru shumba chipindai mugomba umu ndobva shumba yapinda ndobva tsuro kafushira fushira fushira ndobva kwasiya ziso rimwe chete sezvakakambovimbisa shumba. Ndobva katanga hako tsuro kachitenderera paziso paimba kakuimba kachiti pasi pamera ziso truzaiona we pasi pamera ziso truzaiona we a ah, dzimwe mhuka dzikati ha pasi pamera ziso zvambofamba sei dzikati a ah, regai tiende kunoona mhuka dzakatanga kututunuka imwe chete neimwe chete dzichiuya dzikaona a ah, zvechokwadi pasi pamera ziso ndobva dzese dzakutanga kuimba pasi pamera ziso truzaiona we pasi pamera ziso truzaiona we dzichitenderera paziso riya dzichitenderera shumba ari kunyatsotarisa kuti ndepi mhuka yandinoda kudya ikambva yaona a ah, pane zitwiza twiza ijirafu ikati iro ndo randiri kuda kudya iyo ndobva sumba angoti sveti kubva muvhu muye muya achibva angosvikoti mhare pamusoro petwiza iya ndobva aiumburudza ah, shumba natwiza kurwisana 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 ah, kudakara twiza ah, babangu we vakurirwa nashumba ndobva vadyiwa shumba akambva aguta ndobva atanga kuita simba pakare akambva ati a ah, iwewe tsuro aiwa chiendako ndingasikoronetsana newe kadikidiki kakadai chiendako ndaguta saka tsuro akambva aregererwa nashumba na shumba akasara achidya achipedzisa hake kudya twiza akambva aguta akambva aita simba pakare saka chidzidzo chatiri kudzidza ipapo ndechekuti Curiosity killed the cat. Dai mhuka idzi dzisina kuda kuya kuzoona ziso rakamera, Twiza angadai asina kufa. Asi akambva azofa pamusana pekuda kuona. Maita nekuteerera pachirongwa chedu cheSarura Kids apo tinenge tichikuigirai ngano dzakasiyana-siyana dzatinotaura muchiShona. Thank you. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechiShona. Vanombuya de hameno vanofarira kutaura ngano. Nhasi ndiri kuda kukuudzai ngano yemumwe mukomana ainzi Tagarika. Tagarika means we are rich. Saka mwana uyu Tagarika aigara naamai vake. Baba vaTagarika vakanga vashaya. Saka mai vake vaTagarika vaive vari shirikadzi, widow. Pakashaya baba vaTagarika, nhaka yavakangosiya imwe chete, mombe imwe chete hono inonzi jongwasi. Hono haibereki, hono haiwandi. Hono inongogara iri imwe chete. Saka rakanga riri gore renzara. Mai vaTagarika vashaiwa iwee voita sei kana kuti varime vari kutadza sokuti mombe yavo imwe chete kana kuti vatsvagire mwana wavo Tagarika chikafu vaakutadza. Ndobva vati nhai Tagarika wee Douya pano. Zvanzi uri kuona mwanangu, baba wako akangosiya hono iyoyi imwe chete. Jongwasi iroriro chitora uende unotengesa tiwane mari yekutenga chikafu. Tagarika akati zvakanaka amai, akatora jongwasi riya akaenda naro kunoritengesa. Asvika parida kunotengesa jongwasi akaona paine vamwe pamariketi, paine vamwe vari kutengesa mombe, vamwe vari kutengesa zvirimwa, vamwe vari kutengesa huku, paitengeswa zvinhu zvakasiyana siyana. Tarigarika akati dhuu kufunga, akati chii chandinoda? Mari. Kana tadya mari iyo ikapera tozoita sei? Akati a ah, rega ndimbofunga. Ndokumbva aenda pane vamwe baba vaitengesa mbeu yenyemba. Urwu rwakanga rwuri rudzi rwenyemba yakanga isati yamborimwa, yaibereka zvakawanda chaizvo, yaive yachangounzwa munyika imomo. Tagarika akambva ati kuna baba vaya, nhai baba imi, ndikakutengeseraiwo mombe yangu iyi kuti mugotengesa apa, mungandipe masaga mangani enyemba dzenyu? Ndiri kuona kuti mune nyemba dzakawanda, saka imi munorima kaini? Zvikanzi hongu. Zvanzi saka mungangoda kamombe yekunoti igokubatsirai pakurima? Zvanzi nababa vaya, ha zvakanaka. Saka ndokubva vabvumirana. Baba vaya ndobva vapa masaga masere 8 enyemba kuna Tagarika, ndobva vatora mombe. Tarigarika asvika pamusha nenyemba dziya, amai vake vakasuwa. Zvikanzi nhai Tagarika, ungauye nenyemba tinodzidii nyemba nyemba? Ah, hapana zvokuita. Vatsamwa amai vaya. Tagarika akati mai nyararai zvenyu, regai muone zvandichaita. Zvikanzi orai zvakanaka mwanangu, ita tione. Ndobva Tagarika uya aenda muraini akabva ati pane ari kudo here nyemba? Tine nyemba pamusha pedu asi hatisi kutengesa nemari. Zvikanzi hoo. Zvikanzi munodziita sei? Zvikanzi anonga aine mombe ngauye atirimirewo, tomupa chi chitini chenyemba. Zvikanzi zvakanaka. Ah, vamwe vakauya vakarima vachipiwa zvitini zvenyemba, vamwe vakauya vakaunza chibage achivapawo zvitini zvenyemba. Vaiva vakatangawo kudya munda yaive yarimwa kudaro. Tagarika akatanga kudyara nyemba, akatanga kudyara nyemba, nyemba dziya dzigobuda dzigowanda zvokuwanda zviya, vagoguma vane 50 emasaga enyemba, vagotengesa vagoita mari yakawanda. Vachibva vaenda, vachibva vanotenga mombe. Munomboziva kuti kudi Tagarika akaguma ave negumi remombe kubva pamombe imwe chete iya. Amai vake vakatanga kufara, vakati nhai Tagarika, ko zvawakangwara nhai mwanangu, ndakambokutsamwira, ndine urombo, ndiregererewo, ndakanga ndisiri kuziva zvawakanga uchifunga mukati meupenyu hwako. Mwari vakuitire zvakanaka chokwadi mwanangu. Tagarika akaramba achingopfuurira nokurima nyemba dziya achingotengesa, achingorima mombe nyemba dziya achingotengesa, dzimwe dzacho achichinjana, achipiwa mombe, achichinjana achipiwa huku, achichinjana achipiwa chikafu, achichinjana achipiwa zvinhu zvakawanda wanda. Pamusha pana Tagarika pakatanga kugarika, kuita upfumi hwakawandisisisa, zvakangobva pamombe imwe chete nemasaga masere enyemba. Saka chikoro chatiri kudzidza pano nhasi vazukuru vangu ndechekuti hazvinei kuti une zvinhu zvishomanana sei, kunyange uine chinhu chimwe chete. Shandisa pfungwa dzako, utambanudze pfungwa dzako. Chinhu chako chimwe chete ichocho chinogona kubereka zvinhu zvakawanda mukati meupenyu hwako. Usagarire pfungwa dzako muzukuru wangu. Tinoda kuti nyika yedu igobudirira mune remangwana. Maita nekuteerera kwakanaka kwakadai. Thank you. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Nhasi tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechiShona. Vanombuya hey, ende vanoda ngano. Ngano dzinonakidza vazukuru. Nhasi ndoda kukuudzai kamwe karungano. Karungano aka ndekatsuro naJongwe. Jongwe in English is a cockerel. Saka nerimwe gore paive nemumwe murimi ainzi VaTigeri. VaTigeri vaive netseketsa nejongwe pamusha pavo. Tsuro semazuva ese kakati a ah, rega ndimbotenderera ndoona kuti chii chiri kuitika kumaraini uko. Kagofamba, kagofamba, kagofamba katsuro ndobva kasvika pamusha paVaTigeri ndobva kasvikoona a ah, ko nhai chii ichi? Jongwe akamira negumbo rimwe haana rimwe gumbo haana musoro. Tsuro akati yi nhai mai Jongwe chii chandiri kuona pano? Jongwe ari pano asi haana rimwe gumbo nemusoro. Zvikanzi namai Jongwe ahehe vaTsuro wee Murume wangu atuma musoro negumbo kunovhima kuti tigopa tunhiyo twedu. Zvikanzi atuma musoro negumbo chete? Zvikanzi e. Zvikanzi naTsuro a ini ndakuenda kumba kwangu. Ndoda kunoti mukadzi wangu adambure musoro wangu agodambura gumbo rangu agozvituma kunovhima sezvaitwa najongwe izvi. Zvikanzi namai Jongwe, aiwa vaTsuro, zvatinoita tinoimba karwiyo. Karwiyo ikako kanobva kangodambura musoro kubva kadambura gumbo zvobva zvaenda kunovhima. Zvikanzi naTsuro, ah, izvo chete? Zvikanzi e. Zvanzi munogona here kundidzidzisa karumbo ikako? Zvikanzi aiwa, regai tigouya kumba kwenyu mangwana. Imi vaTsuro nemudzimai wenyu muri pamwe chete tokudzidzisai karwiyo ikako. Patinenge tichikudzidzisai karwiyo ikako, musoro wenyu negumbo renyu zvinobva zvaenda kunovhima. Zvikanzi a ah, izvo chete, muuye, musamborega kuuya. Zvanzi zvakanaka, tinouya, hatimboregi. Pakaenda tsuro, Jongo akaburitsa musoro wake mumapapiro, akaburitsa gumbo rake mumambava maanga akariviga, ndobva vakutoseka zvavo. Mangwana acho vakabva vaenda kumba kwaTsuro, vakamboona ah, tsuro kakatomirira nezidemo riri apo rakatomirira. Zvikanzi kana iri risiri kuita demo iri, ndine rimwe zvakare zidemo rinogona kuti ridimbure musoro wangu. Manzi haa zvakanakai, tichakudzidzisai karwiyo. Kana takudzidzisai karwiyo mobva maimba, zvinobva zvega, hazvimboda kana chimwe chinhu. Zvikanzi woo ah. Saka hande panze tinodzidzisana karwiyo ikako. Zvikanzi naJongwe naTseketsa, uyai pano panze tikudzidzisei karwiyo ikako. Anzi eh, vanhu vakapusa. Jongwe viga gumbo. Ndobva Jongwe angopeta gumbo rake ndobva apindisa mumapapiro. Jongwe viga musoro ndobva Jongwe angoviga musoro wake ndobva wapinda mumambava. Ndobva Jongwe amira zvake. Haasisina musoro, haasisina mapapiro. Ana Tsuro akati ah, saka maka muchindinyepera? Zvikanzi ehe, kana wakapusa unongoteera zvese, zvimwe hazvisi zvekuteerera, munofanirwa kutoziva. Hapana kwaakambekwa akaenda Jongwe. Jongwe anga aripo pamakauya paya, chete kungoti Jongwe anongofarirwa hake kuviga gumbo rake nemusoro, oramba akamira asina musoro negumbo. Ah, asi veduwe ah, mazonditamba zvegore rese nhasi. Zvikanzi ee, saka chidzidzo ndopakapera sarungano. Chidzidzo chedu chiri papa vazukuru ndechekuti musangoteedzera zvinoitwa nevamwe. Mungatofunga kuti vamwe vari kuita zvinhu zvinoshamisa, iwe ukawira muna taisireva. Nyambiswa hapana kana chavanenge vachiita. Vanenge vachingotamba havo vachitoita jee vachitoseka. Iwe nokupusa wombva waenda wonowira munhamo dzinozokunetsa kuti ubude. Mazvinzwa ka vazukuru vangu? Ndopakaperera sarungano. Aiwa maita nekuteerera kwakanaka kudai muchirongwa chedu cheSarura Kids. Thank you. Sarura Kids. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana mutauro wedu wechiShona. Vanombuya hehede vanofarira ngano. Nhasi ndinoda kumbokuudzai kamwe karungano kakamba natsuro. Kamba tortoise, tsuro rabbit. Tese tinoziva kuti kamba kana achifamba anongoti pashomanana, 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 haamhanye. Asi tsuro kanoti svet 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 kachingomhanya kwese kwese. Saka rimwe zuva tsuro akagara zvake akatarisa kamba iwe achiona mafambiro akamba akabva ati naiwe kamba Sei uchiti kana uchifamba unongoti pashomanana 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 unodei kuita seni indinogona kumhanya ndigomhanya ndigosvetuka zvikanzi nakamba aiwa Kumhanya hakusi kuti unogonesesa. Kufamba zvishoma hakusi kuti handigoni. Zvikanzi naTsuro ah, asi iwewe kamba. Saka unofunga kuti nekufamba kwako kwokukambaira uku tikaita makwikwi ungandikunda zvanzi nakamba ah ameno ndinogona kukukunda zvikanzi oo oh, mangwana ngatisangane tiite makwikwi ah matsora kwamba akaudza mhuka dzese kuti mangwana tiri kuita makwikwi race racing zvikanzi oo oh. Iwe wenda zvikanzi nakamba zvikanzi a ah. iwe tsuro nokumhanya kwako nakamba kufamba kwake kushomanana zvikanzi e mhuka dzese dzikambozanzi tiri kutangira apa pamuti uyo tinogumira apo zvikanzi zvakanaka mhuka dzese dzikadzaenda kwaigumirwa. Waizonoperera kumhanya. Aa, vamwe vauyawo kuzotangisani tsuro nakamba vari pamwe chete. Kuzoti mumakwikwi aya akutanga ndobva zvanzi on your marks get ready go kamba ndobva kakuti zvako pashomanana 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 tsuro kakamhanya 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 kakadzoka shure kakaenda mberi kakadzokera shure kakaenda mberi kakamhanya kakamhanya kudakara ah tsuro manje kaneta zvokuneta zviye zviye ndobva kangoti padombo zenda ndiye katokotsira kamba ndokubva karamba kachingoenda pashomanana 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 kudakara a kamba atosvika kwokupedzisira kweresi kwemakwikwi avo ndobva kamba katohwina tsuro akangokotsira kuzoti papaya tsuro ndobva kuti kwakushu kumuka ndakatarisa kakatarisa kakatarisa kakaona akasi kuona kamba kabva kamhanya kudzokera shure kakaona akasi kuona kamba kakabva kati rega ndiende mberi kachingosvika kuona aa ah, ah. Kuinga kamba atohwina ndiye atosvika ato number one. Ah, ndopfutsura kwandikunda sei wekamba zvikanzi nakamba ini kana ndichiita zvinhu zvangu ndinongonanga chimwe chete chandakanangana nacho handiende ndichikanganiswa kanganiswa ndichisvetuka svetuka ndichisvetuka svetuka O zvekusvetuka svetuka zvaunga uchiita izvi zvazokunetesa ukabva wazoguma waneta ukaguma wakotsira ndakupfuura hako ndakuona wakakotsira ndikatoti a ah, hoyo tsura akakotsira rega ndiende nhasi ndezvedu ndopakaperera sarungano saka chidzidzo chatiinacho nhasi vazukuru vangu panyaya iyi ndechekuti kumhanya hakusiriko kusvika. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Vanombuya Aiwa vanofarira ngano. Nhasi ndoda kumbokuudzaiwo ngano yekubatwa kwaShumba. Makare kare muraini raMambo Jokonya maive nevanhu vaive vakapfuma chaizvo vaine zvipfuyo zvakawanda asi pane mhuri imwe chete yakanga iine zvipfuyo zvakazowandisisa. Mhuri iyi yainzi mhuri yekwaTigere. Mhuri yekwaTigere vaive nemombe, vaive nembudzi, vaive nehwai, vaive nenguruve, vaive nezvipfuyo zvakazowandisisa zvokuti vaifara chaizvo nezvipfuyo zvavo. Nokudaro, chero zuva roga roga madeko apo vanenge vachitenhera mombe dzavo mudanga kuti dzichirara, vaiverenga zvipfuyo zvavo. Kuseni kwoga kwoga voverenga zvakare zvipfuyo zvavo zvichibuda kuenda kumafuro. Asi chinhu chakashamisa mhuri yekwaTigere chimwe chete, vaiona kuti Kamwe chete pasvondo vaiwanikidza zvipfuyo zvavo zvisina kunyatsoerekana zvakashota. nechipfuyo chimwe chete chimwe chete kwete zviiri vaiti kana voverenga kubuda kunze kuenda kunze kudzinofura wona ah ko tiri kushayiwa kana kuti mombe imwe chete kana kuti mbudzi imwe chete kana kuti hwai imwe chete kana kuti nguruve imwe chete ushaye kuti ko ndiani chaizvo ari kumboba zvinhu zvedu izvi musika dzedu idzi nokudaro nerimwe zuva baba tigere nejaya ravo rokutanga vakati ngatiitei zano vakaenda vakanotenga mushonga wavo unonzi nechirungu tranquilizer uye wokuti ukapfura unobaya sejekiseni wopinda mukati mechinhu chiri kuba chinhu chiya chinobva chamborara choita sechafa asi chinenge chisina chinenge changofenda zvoga Ivo vaifungira kuti pamwe munhu ari kuuya achiba. Nokudaro vatenga mushonga uya vakati nhasi tinonorara tichapedza svondo rino rose tichivarara kudanga kudakara taona kuti chii chiri kuba mhuka dzedu zvipfuyo zvedu. Saka nerimwe zuva varere vakanzwa zvipfuyo zvavo zvakungoti gugutu gugutu zvakuti mee mee muu muu grrr zvichitiza tiza vakati ha tamubata mbavha iya taibata vakamba vanyatsoti mukei vagotanga kutarira nemumwedzi muchena kuti ah ndiani ko iye ari kuuya kuzoba vakaona maiwe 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 rino zishumba rauya kuzoba mhuka kuti riende kunodya musango vakati hee mwana waatigera akati kudedera kugwagwadza VaTigere vakati kana vakanonga museve wavo wanga uine mushonga vakamba vati ta ndokumva wasvika kuti pahuro pashumba dyu Shumba akati abowa achitiza akangotiza nhanho nhatu ndiye pasingondongondo vashumba wee mushonga uya wapinda muropa vatigere nemwana wavo vagoti foni runhare kufonera vanhu vanochengeta mhuka dzomusango vanonzi vegame reserve vakati huyai kuno muchimhanya izvozvi Kuno tabata zishumba kurumidzai risati ramuka tingapere kudyiwa. Vegame reserve vakamba vati kumhanya vakananga kumusha wokwaTigere vakasvikora vashumba vangu wee vakangoti rabada kana simba vakangoshama masirira ari kungoerera vari kungorota hope ndokusvikosimudza vashumba vaya ndokumbva vaiswa muzimotikari revanhu vegame reserve ndobva vaenda navo naashumba shumba uya ndobva azonomuka akatomuka akugara kugame reserve saka kubvira musi iwoyo Raini iri rakaita rugare nokuti mhuka dzavo, zvipfuyo zvavo zvakanga zvasisabiwa zvakare. Vose vakatenda VaTigere nemwana wavo nechivindi chavakanga vaita. Uyuwo Shumba akatanga kuchengetwa zvakanakisisa ari mugame reserve achipuhwa chikafu chake chemazuva ese achidya achiguta achifara achifamba achitenderera achionawo zvaiitika mugame reserve asi akanga asisaba kumisha yevanhu ndopanoperera sarungano Tatenda. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana mutauro wedu wechiShona tichiita zvakare ngano. Hey, nhasi ndauya nerungano rwaTsuro naGudo zvakare. Musoro weshoko unoti Tsuro anonyengedza Gudo. Nerimwe zuva kare kare mhuka dzichataura. Tsuro akanga achitamba neshamwari dzake. Ari pakutamba ipapo ndomubva audza shamwari dzake akati, he munomboziva kuti chii? Ini ndakangwara ini. Zvikanzi wakangwara kuti chii iwe Tsuro? Zvikanzi ah, ivo ana Gudo ivava nekukura kwaakaita anoswera akanditakura ndinomuita dhongi rangu ini. Zvikanzi nevamwe ah, iwe Tsuro hauna kutamba nezvinhu zvakadaro iwe nezvauri izvozvi nokudupuka kwawakaita ungambva waita gudo kumuita dhongi rako. Zvikanzi aa ah, kudeni ndinomuita dhongi rangu ini. Zvikanzi a ah. Zvikanzi naTsuro zvakanakai kana muchifunga kuti ndiri kunyepa kuti ndinoita gudo ndinomuita dhongi rangu mangwana ndoda kuti mumire panapa muchitamba zvenyu ini ndichauya nagudo ende zvakare ndenge ndakamuita gudo dhongi rangu. Zvikanzi nedzimwe mhuka ah, toda kuzviona ah, zvana tsuro. Ana tsuro anongowanza kutaura mashoko kuda kuita fanike vanoshamisira. Kuzoti tsuro aenda kumba kwake ndobva yasvikopfuurira mumba kumba kwasekuru Gudo. Akati sekuru Gudo handei katinonhonga hasha kumusango uko. Zvikanzi ah zvishuwa waitaura muzukuru toda kunonhonga hacha toenda rini? Zvikanzi handei mangwana sekuru Gudo tinonhonga hacha. Zvikanzi naGudo zvakanakai handei mangwana. Mangwana uya tsuro naGudo vakasangana vakambva vakutanga kufamba vachikurukura havo vachienda kwavakanga vachienda kuzononhonga hacha. Kuzoti vakuda kusvika panga tsuro paiziva kuti pane shamwari dzake. Ndobva tsuro ati sekuru Gudo ndabaiwa nemunzwa, ndabaiwa gumbo rangu rakurwadza, gumbo rangu rakurwadza, ndabaiwa nemunzwa. Sekuru Gudo akati ko uri papi uri papi uri papi havangauwani. Zvikanzi uri apa gumbo rangu rakurwadza handichagona kufamba sekuru. Ndobva tsuro kati nhai sekuru Gudo nditakurewo pamusana sokuti gumbo rangu riri kurwadza. Gudo nokuda kune tsitsi iwe ndokubva atora tsuro ndobva amuisa pamusana pake ndobva atanga kufamba kufamba vari kuenda kuhacha kuya kuti vanodya hacha. Kuzoti vakupfuura pane shamwari dzatsuro dziya dziya dzakanga dzakaudzwa natsuro kuti Gudo ndinomuita bhiza rangu. Tsuro aipota achiti kurova gudo musana, kurova gudo musana. Zvikanzi naGudo yesvo ko zvauri kundirova naye muzukuru? Zvikanzi kwete sekuru ndiri kutanda hangu nhunzi mama marwa nenhunzi pamusana. Zvikanzi a zvakanaka woti fambe fambe umbva vati vati unzi iwe kwega uri kundirova wani. Unzi aiwa sekuru Gudo ndiri kutanda hangu nhunzi pamusana. Shamwari dzaGudo dzaTsuro dziri kutarira dzakashamisika kuti ah, saka Gudo nekukura kwese kwaakaita akapusa kudai anoitwa bhiza naTsuro chokwadi. Ah, saka Tsuro aitaura chokwadi. Ndobva dzimwe mhuka dzangoenderera mberi nekufura dzichitamba. Tsuro akure kure uko kwaanga asisaonekwa neshamwari dzake. Ndobva kuti ah sekuru gumbo rangu raanani chindiburutsai maita henyu manditakura mambonditakura. Ndobva Gudo aburutsa tsuro ndobva vakufamba zvavo vakuenda kunotsvaga hacha. Ndopakaperera sarungano. Chidzidzo chedu chatinacho panhasi vazukuru vangu ndechekuti In life, never trust everything that your friends tell you without thinking. Make sure you make an independent decision about what you're going to do because sometimes people may actually put traps for you or make you be ridiculed by other people without your knowledge. You will think you are doing the right thing, you are following your friends, but other people will start to ridicule you because you never know what will be said behind your back. Handiti ka vazukuru vangu, muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinenge tichidzidzisana ngano dzaitaurwa kare. Tatenda. Don't forget to subscribe down below. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinodzidzisana ngano. Vanombuya he vanofarira ngano. Nhasi ndinoda kuudza imwe ngano yaTsuro naGudo. Musoro wengano unoti Pfungwa Shoma. Nerimwe zuva Tsuro naGudo vaiva vachitandara zvavo vachitaurirana zvikabva zvanzi naTsuro, Nhai sekuru, kana maakuuya mangwana kuzondiona mugondiigirawo kabhara ndinoda kushandisa pamusha pangu. Zvikanzi naGudo, haa zvishoma izvo muzukuru, ndinokuigira bhara. Uyu Gudo mangwana acho akati auya nebhara, agouya nebhara riya achiri akariisa pamusana achakarikochekera netambo achiridhonza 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 bhara riya ranetsa akabva akabva asumudza bhara riya akabva ariisa kumusana akati ndinganetsika neni angoti kidiki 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 akabereka bhara aa akaona zvinenge zviri nyore izvozvo asi bhara riri kurema ah uyu asvika pamusha patsuro tsuro akati nhai sekuru gudo ko zvamauya makatakura bhara pamusoro zvamboita seiko kana muine bhara munopota muchiridhonza ndokuti zviite nyore zvikanzi ndagudo hoo ho saka ndofanirwa kudhonza nhai zvikanzi e ah zvapfuura izvozvo rechimangwana ndomva mwana watsuro aenda kunorara kumba kwasekuru gudo achitamba hake achitandara zvikanzi natsuro mangwana sekuru kana maakuuya mugondiigirwo mwana muuye naye zvikanzi haa zvakanaka muzukuru ndinouya naye muzukuru wangu uyo gudo abva akuuya agobata kamwana gumbo agodhonza kamwana iwe kamwana kati sekuru kani sekuru kani iye achingoenda gudo akadhonza akati ndakanzi natsuro unofanirwa kudhonza haufanirwe kutakura unofanirwa kudhonza haufanirwe kutakura Tsuro ari kure akaona mai wee kamwana kari kuchema kari kuiwana kona gudo agoti kumhanya akati nhai sekuru ko zvaita sei sei muri kudhonza mwana akati handiti makati ndinodhonza akati aiwa mwana munobereka kumusana zvikanzi oo saka ndinofanirwa kubereka zvikanzi ee anzi ah zvakanaka ah zuva retatu Gudo kumusha kwake akanga aine tumbwanana twakawanda zvikanzi natsuro sekuru Gudo mwana wangu ari kuda kambwa kekutamba nako mugomigirawo kakambwanana kekuti agotambisa zvikanzi naGudo haa zviri nyore muzukuru ndomigira kagudo kambwanana kekutambisa mune ramangwana. Akaona izvo gudo uyu ari kuuya, akatotora tauro akasukira kambwanana kumusana uyu, kidiki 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 kidiki, akasungira kambwanana kumusana. Akati, "Nhai sekuru gudo, mbwanana haisungirwi kumusana, inongofambawo parutivi penyu nokuti inofamba. Kana muchida mungadai mangosumudza zvenyu, asi inofamba parutivi penyu." Saka chidzidzo chiripo pano, vazukuru, mazuva zuva ranhasi ndechekuti every situation, learn to solve each situation as it presents to you. There's no one solution to a problem. There's no one way of dealing with a situation, but make decisions that are appropriate to the situation, kwete kuita sagudo anongoti chiro chaaudzwa mangwana anoramba achidzokorora ichocho, kunyange hazvo zvisingaenderani nesituation yaave. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below. Tatenda, tosangana zvakare. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids, apo tinodzidzisana mutauro wedu weChishona. Asi vanombuya hehe vanofarira ngano. Nhasi ndati ndimbokuudzewo kamwe karungano kanonzi Mwedzi Wadonha. Kare kare, mumwedzi waNyamavhuvhu, kwaive kuine mhepo yakanyanya chaizvo chaizvo. Saka huku ndokubva abuda hake panze, akati, "Regai ndiende kunotsvaga chikafu chevana vangu." Saka huku ari pakuteta teta, akateta teta, akabva aona nekona yeziso rake kuti vhai. Akati, "Maiwe, chii chaiitika? Mwedzi wadonha." Huku agoti uyo kutiza. Ari pakati pokutiza kudaro, huku akambva asvikoti dhuma dhuma natsuro. Zvikanzi natsuro, "Naiwe huku, sei maziso ako akabuda kudai uchitiza? Chii chaitika?" Zvikanzi nahuku, "Tsuro we, tsuro we, ndaona kuti vhai, ndikanzwa kuti dhe, ndikaziva kuti mwedzi wadonha. Ngatitizei." Ah, zvigoti tsuro nahuku avo vese vari vaviri kutiza vachidaidzira kuti, "Yowe, topera kani!" Vari kudaidzira vachitiza kudaro, ndobva wasangana nagudo. Gudo anga achidya zvake muchero wake, achingoti zee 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 ari mumuti. Zvikanzi nagudo, "Naimi tsuro nahuku, muri kutizeiko?" Zvikabva zvanzi nahuku, "Gudo we, gudo we, ndaona kuti vhai, ndikanzwa kuti dhe, ndikaziva kuti mwedzi wadonha, saka ngatikutizei." Gudo akambva ati kuburuka kuburuka mumuti. Zvigoti tsuro, gudo mashure mahuku, vese kutiza. Vari kutiza, vari kutiza kuenda, vari kudaidzira kuti, "Yawe, tapera kani, mwedzi wadonha!" Vachimhanya kudaro, nyoka nga akazambira hake mushana, sezvo muna Nyamavhuvhu mune kakutonhorera. Saka nyoka anga akazambira hake mushana, achizvifarira zvake, achiuti rurimi rwaka. Zvikabva zvanzi nanyoka, "Naimi, chii chaitika? Sei makabuda maziso kudaro muchitiza?" Zvikabva zvanzi nahuku, "Nyoka iwe, nyoka iwe, nyoka iwe, ndanzwa kuti vha, ndikanzwa kuti dhi, ndikaziva kuti mwedzi wadonha, saka ngatitizei." Ah, nyoka haana kana kumbomira kubvunza kuti wazvinzwa kupi. Vagoti vese kutiza. Zvino zvakuti huku, tsuro, gudo, nyoka vese kuti, "Yawe, tapera kani musango muno!" Vachitize kudaro, ndobva vasangana nashumba. Shumba roda, "Ah." Ah, zvikanzi nashumba, "Muri kutizeiko? Sei makabuda maziso kudaro?" Zvikamba zvanzi nahuku, Shumba we, shumba we. Ndinzwa kuti vhai, ndikanzwa kuziva, ndaona kuti vhai, ndikanzwa kuti dhi, ndikaziva kuti mwedzi wadona. Saka ngatitize. Ah, shumba yagoti kwarkwashu. Zvigoti tsuro, gudo, shumba, nyoka, huku pamberi, vese kutize. Yawe, tapera kufa musango muno maipa. Mwedzi wadona. Vachitiza kudaro, ndombva vasangana nanzou. Nzou iri kuti wii wii, ari kuzvifarira ke. Zvikanzi nanzou, naimi chii chakonza zhowe zhowe musango muno muri kutizei makaburitsa meso kudaro zvikamuzonzi neuku dzouwe dzouwe ndaona kuti vhai ndikanzwa kuti dhi ndikaziva kuti mwedzi wadona saka ngatitize ah! nzou mumashure vese vagoti kutiza zvino zvati huku pamberi tsuro gudo shumba nyoka nzou vese gudo mwedzi wadona mwedzi wadona vari pakutiza kudaro ndokusangana nakamba ake akazvizororera akanyatsotambarara zvikanzi nakamba muri kutingoita zhowe zhowe chiiko chiri kuitika hamunyare here vanhu vakuru vakanzi vanhu vakuru kungozita ruzha rwakadai musango muno zvikanzi nahuku kamba wei kamba wei ndanzwa kuti vhai ndaona kuti vhai ndikanzwa kuti dhi ndikaziva kuti mwedzi wadona saka ngatitize tapera kufa zvakanaka imiwe kungoti vhai nokuti dhi kwako iwe huku ngatidzokerei kwawanzi kwawaona kuti vhai nokunzwa kuti dhi tinoona kuti kune chii ah, dzimwe huku mhuka dzaakutya kamba kamba kati pamberi zvako kachinyatsozvifambira kachizvida zvishoma zvishoma mhuka dzese dzikati ah sezvo kamba ari pamberi ngatiteerei ndobva vese vatanga kuteera kamba iwe vari kudzokera kwaunzwikwa chiitiko chiya chiya nahuku vasvika ikoko mhuka dzese dziri kutya dziri kumashure shure kamba ndokusvika ndokutanga kutarira zvake kamba agotanga kutarira zvake kamba akati a ah, uyai muone zviri pano Pano pane zai ranjiva. Ngatitarisei mudenga. Ah, wakamboona njiva aripo iwe ari kungochema kuti zai rangu radonha radonhedzwa nemhepo saka ndangosara nezai rimwe zvoga. Mhuka dzose dzikati ah, nhai huku Zvawanga uchatityora makumbo nekutiza. Inga hapana chiripo. Sora hako njiva. Ndopakaperera sarungano. Saka chidzidzo chiripo vazukuru vangu. Muupenyu usangotiza usingazivi kuti uri kutiza chii. Kana kungoita mugunda musaira kungoteera vamwe usingazivi kuti uri kuteera chii nokuti pamwe unopinda muna taisireva kana kutya zvisipo handiti aiwa tosangana zvakare muchirongwa chedu chesarura kids Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinenge tichiudzana ngano nekudzidza zvakasiyana siyana maererano nemararamiro edu muZimbabwe. Nhasi haiwa mbuya vano vanoda zvengano. Ndauya nekamwe kangano. Ngano iyi inonzi Musikana nebere. Paivepo neimwe mhuri. Mhuri iyi yainzi mhuri yekwaChoga. Mhuri yekwaChoga vaive vakarima zimunda ravo zihombe rakakurisisa. Maive makazara zvirimwa zvakasiyana maiti chibage, manhanga, ipwa, zviyo, mupunga, zvirimwa zvakasiyana siyana zvaive zviriko muzimunda ravo zihombe chairo chairo. Nokudaro, pamusana pekuti vaive nezvirimwa zvakasiyana siyana, vakaona zvakakodzera kuti vaifanirwa kupota vachituma mwanasikana wavo ainzi Chiedza kuti apote achienda kunorinda kumunda achitarisira kuti mumunda musapinde makudo kana dzimwe mhuka dzinogona kudya zvirimwa zvavo kufanana nenguruve dzemusango dzinoda kudya chibage, koti tsoko dzinouyawo dzichida kuba, koti shiri dzinouyawo dzichida kudya zvirimwa zvavo. Saka mwana uyu Chiedza aienda kunodzinga zvinhu zvingakwanise kuuya zvichidya mumunda mavo. Saka Chiedza paaienda achinorinda kumunda, nerimwe zuva kwakauya bere. Bere akanga achitozvifambirawo zvake akamboona kuti ah, ko zvapaine kamwana kakanaka kanaka kari apo. Munongoziva maitiro aBere. Bere akatanga kufunga akuda kutodya kakamwanako. Mwana uyu haasi kutomboziva kuti bere uyu ndozvaakutofunga. Ndokubva bere asvika pana Chiedza ndokuti, Kaziwa mwana iwe, unoziva kuti uri muzukuru wangu? Mwana uyu akati, Ah, ndiri muzukuru wenyu pakuti chii imi vabere? Zvikanzi, Hezvo, asi mai vako havana kukuudza kuti ihanzvadzi yangu? Ndiri hanzvadzi yamai vako ini, ndiri sekuru vako. Chiedza akati, ah, ko mazino kukura kudaro nhaimi? Amai vangu havana mazino akakura kudaro. Zvikanzi, aiwa, ini ndine mazino akakura asi ndiri sekuru vako. Chiedza akati, ko iwo maziso enyu akatsvukuruka ayo anondityisa. Zvikanzi, aiwa usatya hako muzukuru, upote uchiswedera pedyo tichikurukura tese. Zvikanzi, ah, zvikanzi ee, sokuti ini ndiri sekuru vako ndinokufarira ufunge, asi yeukai bere ainyepa. Bere aida kuti mwana uyu arivare, asununguke kuva pedyo nani? NaBere, iye Bere agokwanisa kumuuraya agomudya. Kuzoti nerechimangwana rasvika, Bere uya akadzoka zvakare ndokumubva asvikotanga kuti, Muzukuru we, muzukuru we, baba varipiko? Muzukuru we, muzukuru we, baba varipiko? Chiedza ndokuti, Sekuru we, sekuru we, baba vaenda kumunda. Sekuru vangu, sekuru vangu, baba vanotema miti. Mzukuru we, mzukuru we, amai varipiko? Mzukuru we, mzukuru we, amai varipiko? Sekuru we, sekuru we, mai vari kumba. Sekuru we, sekuru we, mai vari kumba. Izvi Bere aibvunza nokuti aida kuziva kuti pane mumwe munhu mukuru here ari nechepedyo anogona kudzivirira mwana uyu kana iye Bere akanga afunga zvekumudya. Bere akabva apedza hake akati, Haa muzukuru, chirega ndichiinda hangu kumba toonana nerechimangwana. Izvi aida kungoti mwana uyu anyevenuke akwanise kutanga kuita sei? kutamba naBere. Asi mwana uyu Chiedza kunyange zvake aiva asingatize asi mukati memwoyo wake aitya bere. Chiedza asvika kumba akatanga kuudza baba vake naamai vake kuti ah baba munondituma henyu kuenda kunorinda kumunda asi kumunda uku kunouya bere bere anondityisa baba ndinotya kuti nerimwe zuva bere uyo achandiuraya achandiruma mai vake ndokuti haa imi mamuona ka mwana wenyu uyu mamuona ane usimbi zvino akutanga kuti hee bere hee bere hee bere bere kwanirira makamboonawo bere maraini muno ari kunyepa uyu baba wacho akati a mai mwana ngatirege kukurumidza kungodaro kuti mwana ari kunyepa Pamwe mwana uyu ari kutaura zvechokwadi. Mazviziva sei? Ko hamuti tiende here timbonoonawo kuti chii chaizvo chiri kuitika? Kana muchifunga kuti mwana ari kuita usimbe achida kuwanza mashoko, ngatiende timbonoona. Hanzi namai vacho, ah, imi ka muri kungopedza nguva imi vachoga. Hameno, itai zvamunenge muchiona kuti zvinokwanisika mukati meupenyu hwenyu. Ini nyaya iyi ndatobuda, mwana uyu ari kunyepa uyu. Ah, baba vaya vakati ah, rega ndionde ndinoona. Ndokumbva vaudza mwana wakati, Chiedza mwanangu, nhasi ndoda kuti uende kumunda, asi ini ndichatora museve nepfumo rangu ndichakuteera kumunda ikoko zvikanzi a ah, manatsa baba sokuti ini ndiri kutya bere zvikanzi asi kana mauya muhwande kuseri kwechikomo chiya icho sokuti bere anobva nekuchekumabvazuva saka imi kana makahwanda nechekuseri kwechikomo chiri kumavirira muchamuona bere achisvika zvikanzi oo zvikanzi e ah Chiedza uye akaenda hamusi uye akaenda kumunda achifara sokuti aiziva kuti baba wake vacharira sei vari kuteera asvika kumunda kuya ari kutamba zvake achirinda achidzinga zvimhuka dzoda kupinda mumunda ari kutamba hake bere chichibva chasvika Ukuwo bere manje chaive chakarongwa kuti nhasi ndiwo zuva randichaita zvinoshamisa ndikangonzwa chete kuti baba vacho havapo namai vacho havapo nhasi mwana uya ndokumutya chasvika hacho bere chichinyepedzera kunge munhu akanaka ndokumbva chatanga muzukuru we muzukuru we baba varipiko Mzukuru we, mzukuru we, baba varipiko? Sekuru we, sekuru we, baba vari kutema miti. Sekuru we, sekuru we, baba vari kutema miti. Mzukuru we, mzukuru we, mai varipiko? Mzukuru we, mzukuru we, mai varipiko? Sekuru we, sekuru we, mai vari kumusha. Sekuru we, sekuru we, mai vari kumusha. Ah, bere chikati ya ndamuwana mai vari kumusha. Hehe, chakutanga kurwera mute kuti nhasi ndiri kudya. Ndokubva chakutanga kufamba chichienda pedyo nemusikana naChiedza chichiita fanika chiri kuda kutaura naChiedza. Asi baba vemusikana vaChiedza vanga vari paseri pechikomo vari kuona zvese zviri kuitika. Pavakaona Bere akutanga kufamba achidai achienda kune mwana achifamba achidai achienda kune mwana rute zvino rwaakurwira kuti ndakunodya nyama ndobva baba vaya vari kuseri kwechikomba nopoti nechikuti kwate ndiye ndure chakarova pamhuro pabere ah, bere akati achema akati kutiza baba vagoti mumashure. Vakuti chimwe chimuseve kuti shwate. Ava mubere vangu ndiye gwadama gwadama. Ndiye uzetu uzetu ndiye zi. Ah, Chiedza akati baba mandinunura. Mazviona? Baba vakati zvechokwadi ndazozviona. Nhasi bere anga akaronga kukudya. Aiwa kubvira nhasi mwana wangu hauchauya kuno wega ndaona kuti kwakaipa bere ariko zvechokwadi hatizive chingazokuwana mune remangwana ndakupota ndichiuya ini ndega mukuru ndokubva baba vaya vachoga nemwana wavo Chiedza vakatanga kufamba vakananga kumusha vakandotaurira mai kuti a mwana akanga achitaura chokwadi Bere uya azouya nhasi anga akuda kutodya mwana. Mai vakati yowe ko zvandaitadza kuti kubvuma zvaitaurwa nemwana wangu zvino nhasi ndandichazotaura ndichiti chii mwana adyiwa naBere. Ah, ndokutanga kukumbira ruregerero kune mwana wavo kuna Chiedza akati mwanangu ndiregerere ndakanga ndichifunga kuti pamwe uri kutaura zvisizvo zviri kuitika ndine urombo Chiedza akati ah ndazvinei amai chinongondifadza baba vakatenda zvandaitaura vakauya vandinunura. Ndipo pakaperera sarungano. Chidzidzo chiripo panyaya yanhasi vazukuru vangu ndechekuti muupenyu Ngativei vanhu vanogona kuteerera zvinotaurwa nevamwe vedu. Kana mumwe wedu achikuudzai kuti anotya, pane zviri kumutyisidzira, musamuti aiwa muchimuvhara kuti asataure nokuti kutaura kwaatoita kunogona kutomuponesa kana imi mese mukatendera zvaanenge achitaura kuti ichokwadi moudza vakuru kuitira kuti mukwanise kudzivirirwa munjodzi dzinogona kukuwirai. Aiwa tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tatenda. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinenge tichidzidzisana ngano, magariro edu emuZimbabwe, zvinhu zvinonakidza muZimbabwe. Asi vanombuya aiwa ngano dzoga dzoga. Chigarai pasi vazukuru tone timbotaura ngano. Nhasi ndiri kuda kukuudzaiwo ngano yamhembwe hombe hombe nasvosve kadikidiki. Handiti tese tinoziva svosve? Kasvosve kanofamba muuswa. Nerimwe gore mhuka dzesango dzaifamba dzichitsvaga mvura nokuti kwakanga kuine kwaive pasi pakaoma kusina kumbonaya saka mhuka dzesango dzaitambura kuwana mvura dzakafamba dzikatenderera dzichitenderera dzikaenda kwakawanda wanda masango akawanda wanda ah Sezvinei vakambva vati pfacha pfacha ava vasvika pane rino zigova rukova rwuhombe hombe rwaishinyira nemvura ichiti mvura iyoyo yakachena zvokuti waiona dombo riri mumvura pasi pasi ndomachenero ayakanga yakaita mvura iyoyo ichiyerera zvaiyevedza mhuka dzakasvika dzikati ah hano mashura mvura iya yatanga tichida chaizvo tazoiwana dzigotanga kunwa dzigotanga kunwa dzimwe dzigopinda mumvura dzigotanga kutuhwina dzichida kuti dzitonhorerwe ganda radzo hai mhuka dzakafara dzikanwa dzikabva dzakutanga kuparara dzakuenda kunofura mhuka huru idzodzo dzese dzapera kuparara. Ana svosve vangu vaya vakauya vari kunanaira vakaita kamutsetse ndokusvikosvika twakutanga kunwa hatu ana svosve vari kunwa vari kunwa vari kunwa kudaro ah, ndobva kwati sekune kwakambva kwasimuka dutu munoriziva dutu vazukuru vangu rinofamba chiti rinokukura chero chiri munzira maro kana ari matombo kana iri miti kana ari mapepa zvinongokukurwa saka pakwaya chamupupuri chichirira chichitenderera chidaro chiti wii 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 ah mhuka dzakabva dzatanga kusuduruka sokuti dzaitya kukukurwa dzikanorasirwa murukova zvadzisina kugadzirira asi vasvosve vangu vaya mainhiya kuti vatange kutiza zvakambva zvanetsa ndiye mumvura muya chubwi kuwira Vasundwa nechamupupuri, chamupupuri chapfuura. Vasvosva vanga vaiva mumvura iwe, vakadotanda, vakadodai, vakadodai, kutambura kuti vabude, vatadza kubuda iwe. Vasvosva uko vari kungotambura vari mumvura imomo, vari kungodaidzira kuti rubatsiro, ndokumbira rubatsiro, ndokumbira rubatsiro. Ah, Mhembwe akati ndiani munhu ari kuchema aroko ndokuona ah, muna svosve mhembwe agoti kumanya akateerana nerukova agomhanya agomhanya mubva asvika paa pasina kunyatsodzika ndokumira ipapo svosve paakasvika mhembwe ndokudainzi musoro wake akati kwira panyanga yangu kwira panyanga yangu svosve ah svosve ndokusvikosvika ndosvikoti panyanga yangu yamhembwe koti ndobva mhembwe asimudza musoro wake ndobva aburitsa svosve mumvura ah svosve akafara akatenda akati waita hako mhembwe wandiraramisa waita wandiraramisa nhasi ndanga ndaenda nemvura ah Haa mhembwe akati aiwa hazvinei wapona ndozvatinongoda. Haiwa chienda hako svosve ndakuenda hangu kwangu nehama dzangu. Ah ndokuparadza navo zvakanaka zvakadii. Mhembwewo ari kutenderera ari kwakewo svosve ari kutendererawo ari kwake. Nerimwe zuva ana mhembwe vakagara pasi pemuti kwaipisa. Vakati ah ngatimbozorore mumumvuri ndobva namhembwe vanyatsogara zvavo vakutsenga vachizeya vari kuzeya chikafu vari pasi pemumvuri mhembwe pavakagara ipapo havana kuziva kuti mumuti mudenga umu mamuina svosve anga arimo svosve paakazviona Akamubva ati ha nhai Njiva chii chandiri kuona chinenge munhuko zvikanzi naNjiva ehe kune vavhimi vari kuuya asi vavhimi ivavava vanenge vachida chi vari kuda mhimbwe idzi sokuti ndomhuka huruka isusu ana njiva tiri tuduku duku kuzoti mana svosvo hamumbodyiwa zvikanzi hoo saka toita sei zvikanzi nanjiva aiwa iwewe svosveka uya pamusana pangu apa kana uya pamusana pangu apa ndoda kubhururuka newe kana ana vavhima ava kana vari kuda kupfuura mhikiri mhembwe idzi tichaona zvekuita navo zvikanzi nasvosva haa ndaane zano usanetsikane zvako iwe njiva ndogara pamusana pako toda kuvamirira kana vakakuda kupfuura mhembwe idzi iwe unongondidonhedza pasi ndinopedzerana navo zvikanzi nasvosve nanjiva asi we svosve uri kadiki diki kai vanongokuruma vanhu vanongokutsika negumbo ukangofa zvikanzi haa rega uone zvandichavaita ah vakaona ah vavhimi vaya vari kuhwanda nemakomo nemakwenzi vari kuhwanda vachiteera vachisvika mupedyo vari kuhwanda vachienda kune mhembwe vachihwanda vachienda kune mhembwe mhembwe hadzina zvadziri kumboona dzakarivara hadzo vavhimi vaya vari kusvika pedyo zvishoma nezvishoma vari kusvika pedyo zvishoma nezvishoma vari kusvika pedyo vapa makwenzi anga ari padhuze dhuze ndombva vakutanga kusumudza museve vakananga pane mhembwe kuda kuipfuura. Njiva achimbva angopfuura nepamusoro pevavhimi, Svosve achimbva adonhera pasi. Svosve angodonhera pasi, Svosve ndokumbva angosvikosvika akambva ati pane muvhimi uya anga tatamura museve wake ndombva amuti pagumbo zvakasimba. Paakamuruma pakarumwa muvhimi uya, muvhimi akati ah ndarumwa chichandiruma chichandiruma ndisvosvo uyu svosvo amubati kutiza saka kusvetuka kwaakaita muvhimi museve wake akambva uriregedzera ukambva waenda wakaenda nekurutivi kusina kana ana mhembwe ana vhimembwe wakati a ah, chii chapfuura nepapapa chinenge museve ndobva ana mhembwe wati svetuko akambva ati kutiza ndekuru kuru kuru vakaenda vavhimi vaya a ah, ndobva totadza kubata mhembwe mhembwe atoponeswa nasvosve nanjiva vakati ah, nhasi taatafa chokwadi asi tararama ndiani kwatiraramisa munhu uye angotadzawo kutipfura akati ah mheno chikuru chaita sei tararama ndopakaperera sarungano vazukuru vangu Chidzidzo chikuru chiripo vazukuru vangu ndechekuti muupenyu tinofanira kuva vanhu vanokoshesa vanhu vese vatigere navo nokuti mumwe nemumwe ane zvaanogona kuzokubatsira nazvo muupenyu. Handiti tanzwisisana vazukuru vangu? Aiwa, tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinenge tichidzidzisana magariro edu vatema. Tatenda. Sarura Kids. Yasvika nguva yengano vazukuru vangu. Chigarai mese pasi tiite ngano. Nhasi ndiri kuda kukuudzai kangano kagudo achidzosera tsuro huipi hwake. Musoro wengano unoti Gudo anochenjedzawo tsuro. Baboon takes revenge upon his actions. Saka kanganaka kanofamba kachiti kwaivapo tsuro nagudo vaiva vachikurukura havo zvikambva zvanzi natsuro nhai sekuru gudo ndiri kuda kukudanaiwo kumusha kwangu nemhuri yenyu muuye tizomboita mabiko gudo akati a ah, muzukuru tsuro aiwa chinhu chakanaka chaizvo tinouya zvikanzi mubva mauya nemusi wesvondo Kuseni seni nemhuri yenyu tinenge tagadzira mabiko tigodya. Tinenge tiine nyama, tiine sadza, tiine zvokunwa, tiine zvese zvamungade kudya. Zvanzi naGudo, ah zvakanaka chaizvo muzukuru wangu Tsuro, tinouya nemhuri yangu. Nemusi weSvondo wasvika, Gudo akatorana nemhuri yake kuti handei kwatsuro nokuti tadanwa nomuzukuru kumabiko apawo gudo asati asvika tsuro akanga apisa uswa kutenderedza musha wake saka paive neuswa hwakatsva hunoitisa tsvina. Ana gudo vangoye vasvika vauya vakati ah zvanzi nasekuru gudo tsuro akapisa pamusha pako zvikanzi aiwa sekuru ndakapisa ndakatenderedza kuti pachene tigonyatsokwanisa kuita mabiko zvikanzi nasekuru godo ah zvakanaka zvikanzi zvanzi natsuro saka sekuru mutambo wedu wakuda kutanga saka chiendei kurwizi uko ngodzikai zasi munogeza maoko muye tizodya. Gudo nemhuri yake vakafamba iwee vachienda zasi kwerukova. Vakasvika vakanosvikogeza geza geza maoko avo vakadzoka. Vakudzoka vakupinda nemurutsva. Vachipinda nemurutsva pavari kusvika muruva izvi zvikanzi naTsuro a ah, oneka maoko enyu asviba. Dzokerai vane maoko enyu ane matsito aya. Dzokerai munogeza zvakare. Apa ana Tsuro vaive vachifara nemhuri yake vachiti gezai maoko muye tifare gezai maoko muye tifare ana gudo we kudoenda kudodzoka kudo vari kungouya vakangosviba gudo ha zvikomba zvamurwadza akati tsuroka ndichamutsividza ndoda kumira ambokanganwa demo rikatema muti demo rokanganwa asi muti watema wakanganwa hatsuro kakanganwa kwapera mazuva kwatombopera kana chipo chegore ndokumva gudo ati nhai muzukuru nhai muzukuru tsuro uyai kakumusha kwedu tine mabiko tinge tichifarira kuzvarwa kwechimwana changu chiduku chokupedzisira birthday zvikanzi natsuro ah, tiri kuuya sekuru tiri kuuya hanzi mubva mhanya kuseni seni musi wemugovera tiri kurarira pungwe kusvika musi wesvondo tichifara zvikanzi zvakanaka zvakanaka tinouya musi wemugovera uya tsuro nemhuri yake uyu vaenda kuno kwaagudo agudo vaigara mubamboo tree bamboo tree muti wakakura chaizvo chaizvo wakareba wakafuta saka ana gudo ndokubva vatuta makati avo emadoro makokokora tii dzavo nyama mipunga zvese zvavakanga vachazodya ndokubva vanesa mumuti mudenga denga ndomva vagara imomo ah tsuro uyu akuuya nemhuri yake paari kuuya akuda kuti asvike pamusha pagudo akanzwa ngoma iri kutindimurwa uye munzwe kutapira kunoita mafaro kutapira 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 anotsurwa kufambisa kati nhasi tiri kunodya tiri kunofara avo vasvika vamira vaona ah kwana gudo zvavari kutidimura ngoma vari mudenga denga umo zvikanzi nagudo muzokorotsoro kwirai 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 huyai kwirai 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 huyai anatsoro wangu kudoti vati karakati do kudoti vati karakati do kudoti vati karakati do kudoti vati kar ah zuva rese ava ana gudo vari kuimba vari kutindimura ngoma vari kufara vari kudya nemhuri yake vari kufarisisa Tsuro nemhuri yake vari pasi vari kungotarisa mudenga vakati nesekuru gudo hamungokandawo chipisi chenyama zvikanzi nasekuru gudo ah kana muchida bhonzo iro risina nyama zvikanzi aikwa tatichida rine nyama vamwe zvanzi nasekuru gudo ah, wakanganwa wakatsuro handiti iwewe wakambotiswedza kumba kumusha kwako nenzara uchidya isusu tichingoenda kurwizi kunochera mvura nhasi zvaiwana ngwarati kudya ivete its your turn tsuro weye nemhuri yake avo vakudzokera kumba vachinzwisa tsitsi havana chavadya vakungofamba kuti dai takaziva tisina kumborwadzisawo gudo ana gudo vakanga varonga kuti vaida kuzodzosera tsuro uipi hwake ndopanoperera sarungano saka chidzidzo chihombe chiri ipapa panyaya iyoyo vazukuru vangu is do unto others as you would like them to do to you don't be cruel to other people don't make fun of other people because you don't want anyone being cruel to you. and you don't want anyone making fun of you, always learn to live together peacefully. Aiwa, ndopanoperera ngano yedu yanhasi. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below. Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana mutauro wedu weChishona. Vanombuya vanofarira ngano. Nhasi ndoda kukuudzaiwo ngano yemumwe mambo ainzi Mambo Shumba. Mambo Shumba akanga aine mwana wake mukomana mumwe chete ainzi Simba. Saka pakazvarwa Simba, Shumba nomudzimai wake vakafara chaizvo kuti vaita mwanakomana. Ndokumva vatanga kuti ha, mwanakomana uyu ndiye achava mambo kana ini ndachembera. Shumba. Izvi zvakafadza mhuka dzese dzesango nokuti dzaifarira shumba. Kusara kwemhuka imwe chete haina kufadzwa nazvo. Mhuka isina kufara nazvo munin'ina waShumba ainzi Jemedza. Jemedza akati dhuu kufunga akati kani ini Jemedza ndini ndaa ndichifanirwa kuzoita mambo kana mukoma wangu ashaya, nokudaro ndoita sei kuti nditore umambo? Jemedza akatanga kufarira kamwana kaya kaya kakazvarwa kainzi Shumba, achitamba nako achiita fanika anokafarira, asi iye aine godo rakadzika. Kuzoti nemumwe musi Jemedza akatorana nedzimwe mhuka ndokubva aenda musango, akati imi ndoda kuti muchere zigomba rakadzika panapa. Mhuka dziya nekutya kuvhunza kuti gomba iri ndere, dzakangochera muchinyararirei wee, ndomubva dzapedza. Zvase zvaiitika izvi zvaive mumaziso makamba akashama kuti ko vari kucherereko zigomba iri. Vapedza kudaro ndomubva vavhara zigomba riya nemashizha kuita fanika pasina gomba. Vapedza kuvhara nemashizha vakadzomuka dzese dzakapararira ndokudzokera kusvika najemedza. Handidi kuona munhu anosvika kugomba iri kudakara kwapera mwedzi. Kana kwapera mwedzi tiri kuuya kuzofushira gomba iri. Mhuka dzakangoenda dzichizunguza musoro kuti ah, ko gomba tati chiri chererei, asi hadzina kugona kuvhunza. Kuzoti Jemedza aenda kumba rechimangwana acho, akaenda akambva asvika semazuva ese akahwanda kuseri kwemuzinda wamukoma wake, ndokubva adaidza shuka mwana kaya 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 Simba, akati Simba, hande tinotamba chihwande hwande. Ah, Simba akambva ati baba mudiki vangu vauya, baba mudiki vangu vauya, ndokubva vafamba vatiza, ndokubva vaenda kunotamba chihwande hwande. Vari mukutamba chihwande hwande muya muya, ndokubva Jemedza atora Simba kuenda naye kugomba riya, ndokubva iye Jemedza ahwanda kuseri kwegwenzi, ndokubva ati kuna Simba, iwe enda nohwanda kuseri kwegwenzi iro. Gwenzi iroro ndopakava pari pagomba. Simba ndokubva kati svetu svetu svetu, pakati kachihwanda mugwenzi, ndiye chubwi kuwira muzigomba riya. Jemedza ndokubva auya zvikanzi ya, saka baba wako vaifunga kuti iwe ndochaita mambo pano, ndopawaperera zvakare. Hapana kana mhuka imwe chete inombokuona, sokuti hapana achafamba nedivi rino. Asi chisina kuzikanwa naJemedza ndechekuti kamba akanga ari nechepaseri akahwanda akadongorera. Jemedza akambva afamba akaenda ake kumusha kwake. Simba agosarema kuti nhai baba mudiki kani, nhai baba mudiki, ndofa chokwadi here, nhai baba mudiki kani, achichema ari mugomba muye muye. Ndokumva kamba Paakanzwa kwati zii kunyarara, akambva ananaira akambva aenda pagomba akambva ati kuna, kuna Simba, Simba nyarara hako ndakunoudza baba vako kuti uri papi. Zvikanzi naSimba, inga waita hako nhai kamba wandiona, ndandichifunga kuti hapana ambondiona. Zvikanzi wechinyarara. Ndobva kamba aenda uyu kumuzinda wamambo ndokusvikoti kuna mambo Shumba, mambo Shumba mwana wenyu ari mugomba awidzwa nomunin'ina wenyu Jemedza, mukanonoka munomuona afa. Aa Shumba dzigoti kumanya dzakananga kuita muramba mhuru dzakananga kugomba riya raitaurwa nakamba kusvikosvika kona yowe zvaari mashura Simba amarwa marwa kumeso kwese uku amarwa marwa nemashizha paanga achiwira muzigomba kakangodai kasimba karimo muzigomba imomo ndokubva ana shumba vaisa mazitanda nemazitanda ndobva vadhonza mwana wavo mwana uya ndokubva abuda ndobva vaenda kumusha kwavo vasvika pamuzinda ndobva vasvikoisa simba mune kamwe mune imwe imba make ega ndokumva shumba atumira shoko kunodaidza jemedza jemedza paakaona nzwa shoko richisvika akafunga kuti ya he nhasi varoda kundivhunza kuti simba ripi vachamuona simba wacho ini changu ndoda kungoona kuti hapana anoenda kudivi ripi rine gomba umambo kana ivo mukoma vashaya ndehwangu Asi chakazoshamisa Jemedza ndechekuti paakasvika pamuzinda vakasvika akasvikotambirwa zvakanaka-naka chaizvo nemukoma wake ndomba Shumba azoti kune jinda rake pinda mukati unondidanirawo muenzi arimo ndomba jinda riya rapinda ndokunodana muenzi kunze yekuti muenzi akabuda ndiyani ndisimba kakabuda kachiuya kuna baba vako jemedza kungoti ba koona simba akati yowe pangu papera ko simba abuda sei agoti svatu kuti kutiza kuti amuramba mhuru achitiza baba eh, shumbawo mumashure kuteera jemedza jemedza akambva atiza akatiza zvigobvumburudzana Jemedza akambva atotiza akatiza mudunhu raShumba pamusana peudyire hwake. Ndopakaperera sarungano vazukuru vangu. Saka chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti musava neruchiva Musava neruchiva, nokuti ruchiva rwakaipa rwunoparira kana zvazoonekwa kuti uri kuitira mumwe munhu godo mukati meupenyu hwako. Handiti ka? Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinenge tichiudzana ngano dzinotapira. Tatenda.